All right, sharp. Okay. Ndrugu fara sei. Ndrugu fara sei na iwe. Ndafara singaiti. Wapana ngani? My we aiwa zvinona kidza izvi. Ndafara singaiti. Ndafa at least finally. Jani wadi apinda Jani wadi Jen yakaita yake ukoko Ayo andine namba dzake itachumurangaridza mukirimseri mukandire paperwork yake muinbox WhatsApp. Ndokwa saka zviti aiwa zviti saka siya zvakadaro saka zviti ora saka ndaka ora iti iri bo ndakati unitorere quotation Nitore quotation zvaizvo zvifana kutora kana yemashi chaipo. Yemashi chete. Ufana kutora kana yemashi fencing yakachipa chipa yamashi. Chiti ndandora quotation yacho. Hi guys, watadzoka. Nasindaswera nemi. Ndo kunoi kuswera pa live. Ndo kunozi kuswera nevanhu pa live anyway. Kuswera pa live chaiko nevanhu. Right. 120 tadzoka ku maintenance guys. Dzauya ere number guys. Unzai number. Pachipamwe sisi Ebi, sisi Ebony, how are you? Pachipamwe. Right. Tapedzore lunguva maintenance. Aiwa, but we also needed to hear. As strictly that is now, yes. We also needed 2 years. But in Panic and that did that guys, honestly speaking, that did that. Oh dear. In a number copy. Oh, that did that a lot. There's something that I've learned today, guys. Kuti usa
kutaugwa nekungotaugwa nevamwe vako vese kungoita enemy yese zviri nani. Just musaite ima friends but don't be in bad books. Ndadzidza something today. Pane musi wekuti pakanzi ninga adonha kafa, vanhu vanopembera kuita pati chaiko chaiko, kuita pati kuti uyu ngaende zvake nekuda kweunhu. Koita pekuti umwe munhu akaita problem, vanhu vanomira same time kuti munhu ngabatsirwe ipapo ipapo. Ndadzidza something. I've learned a lot today. Ndadzidza ndachitiza ipo paenda ndichitonyatsokuona kuti ndadzidza zvakawanda. Ndadzidza zvakawanda nhasi. Esi Clara Chapungwa ndadzidza a lot guys. Ndadzidza a lot. Sisimeli makadie. Ndinofara ndinovimba kuti munofara mese nemhuri. Ndeti kwaChennai Kasuru ndiri kuCape Town. Ndambonyora pa message yamati paipe ndiri kuuya palive ndikati ndiri kukumbirawo help kana kuine vari kurutenga masvingo zvichienda zvakadaro. Help yandiri kuda Sisimeli ndeyekuti zvoni pane murume kana makambomuona akazopostwa manje aicrossa border pa Beitbridge ari kufamba necross akabva kuno Cape Town. Mukatarisa kuprofile kwangu ndakambomuposta ndakazopesera pepe kumuposta muLouis Richard pakaitika mazuva akaitika accident iyayi yekuLouis Richard ndopaakapinda muLouis Richard. Saka izvinozvi akuzimside akurutenga. Saka ari kufamba netsoka kubva kuCape Town achienda kuIsrael. Saka help yandandichitsvaga ndeyekuti maadmini ari kunoku anozivana neni, tinogara tese kwandinogara kunoku ende tinoenda kumaprayers tese. Ndeyekuti kana kuine vanenge vari murutenga rodhi iyoyo tichinobata masvingo, because handizivi kuti kune accommodation here yekubhuka, because iyi rodhi tinongopfuura nayo handinyasoziva information. Saka ini ndanchikumbira kuti mundibatsiridzewo kubvunza vanoziva nezverutenga tichienda unobata kumasvingo, but ndoziva kuti masvingo haazomboshaya accommodation yekubhuka. Logistic dziripo dzinokwanisa kubhuka, but kana ari kunana rutenga uko kwekumavillages uko, ndanchikumbira kuti vanenge vari mudhuze, pamwe kune vamwe vanoziva vamwe vanhu vanenge vari mudhuze vekuti tinokwanisa kumukumbirira pekuti akwanise kurara, because anofamba dzimwe nguva padhei anofamba 20 k's or 30 k's. Saka anenge achizodawo nguva yekuresta, ende kana pakunenge kusinganaye paipai anofamba, kana kuchinaya anenge achirestawo. Saka ndokumbirawo kana kuti vane achiresta ari pai vari mudhuze, anenge achiresta ari pai mudhuze murodhi imomo kubva rutenga kusvika kumasvingo. Ndandichikumbira kuti kana muri palive mongo ndibvunzirawo kuti kana paine vari vemachechi oro vanokwanisa kubatsiridza neaccommodation yekubatsira murungu yeye ari kufamba necross ari kuenda kuIsrael. Saka right now muZimbabwe kurutenga. Saka kana paine vanokwanisa kubatsira vanondibata kuinbox, then ndovaconnecta nemunhu wacho. Kana aita ake trip yekuenda kuningikiri kufonera rekati kufonere Chennai ndiwo kuita nyaya idzi. Chennai akatobata flag wena, akatobata flag pa uyu. Chennai. Hello, Murisei kufamba netsoka kwashaiwa transport. Aiwa, nakushaya transport Sisimeli, e-calling yake, it's a ministry yainayo. Ministry famba neshoka. Ari kuto preacher the word of God, achitosangana nevanhu murodhi momo, achinamatira vanhu vanosangana navo, achisangana nevamwe vanhu vekuma churches, achipreacher the word of God. Because cross yakabva nayo kuno Cape Town, ari kuenda nayo kuIsrael. Saka kuIsrael munoonani? Kune imwe ministry iriko kuIsrael. Asi ndo chechi yenyu?
isi chechi yedu but vanhu ava kuno kuCape Town kwandiri tinosangana like maprayers emacommunity because ndeve mucommunity mandogara kuStellenbosch. Muri kuda kuti guys mira iwe chena nyanza nitsenai munhu anofa iwe kunosvika kuIsrael nesoka akambopinda neshoka. It's not his first time but kuuya nemuZimbabwe manje ezvinozvi ndo ifirst time yake. Saka danda iro nderei irani kachizofamba na kwadi ngofamba akasina danda. Tinogona kutadza zvinzwisisa isusu panyama but zviri kutoitika akabva kuno Cape Town musi wa6 March. Okay. So right now ndo paakatanga kufamba kubva kuno Cape Town musi wa6 March. April, May, June. So kuIsrael akusvika next year December. Yeah, mbichana ari kutofamba ari kutosvika because right now tamu I think 8 months. Yeah. Asanofamba asina mari. Aiwa mari dzese dziripo but kuti ndizive kuti kurutenga kune mabooking house here. Ndoreva kutakura mari pakuti matsotsishi. MuZimbabwe vatoona murungu akadaro vanomutorera. Ene zvipa ato kuZimbabwe indenda kuita ndichita zvezvekuti kuisa inonzi mukuru then otorera pamukuru inenge ichipinda direct. Ane mukuru account. Cause aiwa zvezvekuti unotumira munhu mari onocollecta pamukuru. Cause mari dzake dzese anenge ainadzo mukadhi reCapitec. But kune ma-small towns akwanise kutora mari neCapitec. Ende vari kufambawo murodhi imomo vanenge vachitomupa chikafu. Mukatarisa kuprofile kwangu anotosangana nevanhu vakawanda, vamwe vanenge vachitomupa chikafu, vamwe vachimupa mvura, vachivanamatira achitofamba achitoenda. Okay, alright. Saka zvakaoma. Saka ukatosangana naye murodhi unogona tongombofa kumuchena nouya ana problem. Otodarika oshanda odaro. Pamvura kana yaomboita madhezi kana tari palodge mobhadhira lodge. Omboita madhezi ari palodge. Odarika achidaro. Kusvika anosvika kuIsrael. Saka kuIsrael uko kuna ari kupai adaro rachi adasvika papi? KuTemple Mountain. Inonzi ministry yake inonzi Crosswalk Africa. Okay, alright. Saka ukatompa lift abvumika. Hasi okubvuma lift kukwira. Aiwa lift haabvume but anogona kuti kusvika paposition yake toti ye20 km yaari kunofamba that day distance yaari kufamba anozoti pamwe toti kune mabooking house anenge ari away from pa20 km dzake ndopaanokwanisa kuwana lift inotakura danda cross yake then oenda kunorara pamabookings ipapo. Cross yakakura sei? I will check mugroup kuti meters mangana but I think it's 2 meters or 3 meters. Iombe. Achifamba akatakura. Ine vhiri saka anenge achipusha. Ine inga pane basa zvino kana neroad dzenja achipusha kudai. Vhiri ikatopera mweya wotonoripondesa pakaipa. Aiwa chivhiri chimwe kavhiri kadiki zvimwe zvezvivhiri zverabha zvezvi. Saka anototi distance imwe yaanenge afambawo kune vanotokwanisa kuripeya zvinhu zvacho izvozvo. Alright. Saka ane mhuri? Ane mhuri yakatosara pamba ari kutombo. Saka mhuri akati vakaenda chadzoka next year chanosvika next year uku uzodzoka next year mai vangomirirawo. Zvakafanana necalling yenyu yamuinayo saka sometimes road yacho yaunofamba necalling yako inenge yakasiyana nethe next person saka obedience yake yakatenda kuti ndoda kunzwa Mwari nezvakati I'm going iri kutoita kuti asiye family. 2 years baba vachienda kuEgypt guys vozodzoka kuIsrael vozodzokawo calling yacho but zvakaoma pane right call kuti ruda komotengwa pane munhu arisa number tichokurumidza ndauzobvisa number idzi chitotora number dzandapina apa kwanzi ngawe yambogara kumba kwedu ndaisa number chitotora number maisa ku ndakatopina palive
Alright, rega ndiende kulive. Alright, maita basa sisine. Alright, iripo. Vanhu vari kuti vane maministry guys vane macalling akasiyana-siyana kunzoko. Itoriwo calling yakachinda sidi zvinozomuti. Iroro danda ndo rinozoguradzisa. Dei angachingozvifambira iye achinda kana ndikacross kadika ndikaisa kana kubata kudai. Zvoro kusunda cross mai mwana. Ari kusunda pakaoma pakaipa but anyway achasvika ake. Mwari wangu mutungamirira afambe zvakanaka. Asvike. Dei anoti pastor repage tichiona kuti wavepi. Arifamba zvakanaka here murodhi asvika kupi. Tichionawo but anyway achasvika. Right. Tadzoka guys. Andisati ndawana namba dzemaintenance. Takati vana baba baby daddy vari kubhadhara here mari dzemaintenance kana kuti havasi kubhadhara mari dzemaintenance. Hanzi Mrs. Peli makandosvika kuAmerica netsoka. Kana ndakasvika kuAmerica netsoka asi ndisingafambi straight kudai. Handiona ndichimboti nhasi ndikamboinda pamagrosa ndodzoka ndovata mangwana ndoda magrosa but kwete straight yozani ndikuinda kwakata unikiri. What's the documentary? Kusandoziva pakoma charoitarisa. As the guy in his brain check out to rake. I don't know guys. Me I don't know. Yeah. Sasai block. This Sasai have a block. Kangani sabe Sasai. Every time Sasai. Right. Hands picture. Uko box hands runzireni. Muzo tipa cause sizoona kusera. Right. Saka tatitidzoke pano tisaure nyaya maintenance. Name. Kwa makumbu. Kwanza anoti aiwa duty akafamba 20 case. Ombozorora. Oita kana maybe 3 days akasorora. Osimudzira ofamba futi haafambi muchokocho. Anofamba achizorora. Ndadomutsvaka kuti tichiona kuti ari kufamba sei. Danda rokunzi rakakura 2 to 3 meters. Rakakura asi kwa rine chivhiri. Saka zviri ndo anenge achisunda chivhiri icho chichi. Unoona? Kwanza anenge achisunda chivhiri. Right. Saka anzira nandizo ndakanga mabvunza Ruto asari kuenda nekuZimbabwe. Aenda nekuZimbabwe. Saka nendo ndandongohlowa kuti zvino neZimbabwe vane vachina murungu vanototi une mari ari kuvata pai. Ane mari chete. Unoona? Zvanenge asina chi pamwe ngasina mari ipapo potomubata. Sani zvanachida kusama kuti ndihwisise hangu but anyway Mwari vanomutungamirira. Esi wavantu kuwanga uri piko. Right. So thank you diasporans. Saka guys tinosara nenyaya ye-maintenance. Vazhinji vanhu vane vana mababy children vana dzavakapiwa nema-ex handi ma-ex akatiza ma-ex akaenda ma-ex akadai handimaona but vanodawo kusapoti yevana ava handitika vanodawo sapoti yevana ava vana baba vabhadharika na-maintenance. Saka munhu kadzi no chinhu chizvionera chinozonyanya kurwadza vanhu kadzi vakana choti vanenge vachona na baba vachiblinga. Animona antona na baba vachiblinga vachito posta pastatus vakabata madoro vakabata nyama vakadai. Animona munhu anenge achitozviziva animona kuti ndine mwana wandakasiya pakati kana kuti maitombo mukadzi nemurume ukatosiya zoti ndasiya vana vangu tu apa. Animona tarambana asi obva afuratira handika onoita ake umwe mukadzi nevamwe vana obva atofuratira zvachose istatenda obva atofuratira zvachose obva atodi otoignora. Saka indati nhasi timbovarimindazve guys kuti ko mwana makasiya mwana muri kuti adini hanimaona machizvoitwa sei umwe anenge atorora mumwe mukadzi but kashoma kuti mukadzi anenge arorwa anetsokurangarirawo zvakare kuti pane umwe mwana chi akakune vanhu vakasiyiwako. Saka anenge akungozvionerawo iye nevake ipapo zvevamwe vari kumashure uko aiwa anenge anenge asingasatarisi kuti kunei as long as kwake zviri kubhadhara chete zvimwezvo ratove drama animaona. Saka ndati nhasi regai timbouya isai vanhu vanoda kusama nhamba guys vada kufona fonai mutaura nyaya yachona alright uyanga ichitofona and then tobva tatotipa madetails tovafona asi utipiva newhatsapp namba rekufona straight. Yesi queen toya vekudi vekufona newhatsapp. Obviously mzimbabwe chaichaka na 6 months hambo but dariki papo ipapo. Vamwe ndivo vanoti hanzi we move tinokangana tomove but vamwe vanenge vachitotadza kana kuendesa mwana kuprimary school as we speak. Sorry guys and sorry kwala ndakudaira and before I move guys kuenda kumbesa ndakanganwa kana paine munhu ari kuziva nherera handika
ari kuziva pane nherera zvechokwadi iri kutambura, nherera isina baba isina mai, iri kutadza kana kuenda kuchikoro. Please ndibate kuseri. Handika, if you know of a nherera, handika, yauri kuziva kuti pane mwana akasiiwa, mwana atotambura, atoita pekutoa kuchikoro asi kuenda, atadza kana kuenda kuchikoro kana kudii, please ndibate kuseri. Handika, ndibate kuseri tiite arrangements. Ndibate kuseri undisvitse pamwana iyeye. Handika, ndibatewo kuseri utisvitse pamwana iyeye. Handiti, right. Kola, hello. Hello, Sis Meli, muri sei? Ndiripo hangu, uri sei? Ndiri right. Sorry kudzosera kumashure zvishoma-shoma. Mai vafona avo ndoda kunzwisisa about ministry yavo. Vataura zvekuti tinonamatira inStellenbosch secommunity chichi. Stellenbosch hakuna zvakadaro chandambozvinzwa. Aiwa, but munhu yatonzi vanhu vakada kutomuziva mucomment section vatotaura kuti peji yake ronzi ndinge atotirekwa neBBC atodididi anosikama ndimusiri kuziva. Okay. Comment section yatocheza kupupura zvakavati vakatotaura nezita neministry vakandoti nyaya iri paBBC mutarisi atotirekwa neBBC. Okay. Kungoti asandambonzwa hangu zvakadaro muStellenbosch, I mean chechi yavo yacho, ministry yavo. Okay, wandisiva hangu, but uyu munhu atosikama. Okay, thank you. Right. Handei kumaintenance guys. Fona itinzwe kunyanya vana baba vacho vanetsava, fona itinzwe kuti vana baba vacho vanetsava zviri kufamba sei, and kana tichivafonera tibvida chitongovafonera izvo tonoti aufa. Fona itinzwe. Video riya vachiri vamwana mai vayaka. Zvakaoma. Mai vaya Steve Madhavaya vakaoma vedu. Kusunga here mwana maoko nemakumbo kuti varove munhu naini. Kusunga maoko mwana makumbo nemaoko kuti varove mwana kuti vatandi kurove nenhikiri kumasure uko magaro. Buda udzoke dia iri kuramba kuedha, buda udzoke. Usauye uye inonzi neprofile yako kuti nepage asi kukwidza mapage maswana. Uye neprofile uye nepage. Uye neprofile kuti page. Fona guys, chifona itinzwe, fona itiwe nyaya dzacho kuti aufa vidwe vanhu vana bhoki vari kutambudza ya vanetsava. Hello Kola. Hello Kola. Mushe kanjani? Niripo. Ndafona nena ya baba mwana wangu. Mimi ya baba wangu ya mwana baba mwana wangu iri very complicated. Pakuti takagara tese for 3 years. For 3 years takagara tese. Ndini ndingatoti ndingaira baba nda. Because my responsibilities ndingaita rent, chikafu, mumbazi, everything ndingaita. So ndakazongoita time ndakaona kuti ndikungoshandira munhu uno futi mai vangu chaicho ndikuita zvakachengera shuga. Then ndo pandakazosiya after 3 years ndobva ndapfa futi ndindatomutengera ndakunyara kutendeka kuti ava ndivo baba vomwana wangu because hapana chaaita. But ndabva ndakangoti ndichibva like yanga iri game, ndakangoti ndichibva achibva atotsvakirwa basa ndibva awana basa. Inoita noti hama dzake vanga vasingandidi tozoita yanga iri game yekuti andishotesa bhozi akatosvika pastage yekuti aidya mari yerendi, ndikamupa kuti ndanobhadhara mari yerendi ichienda basa aidya mari yerendi ndozosafa kutsvaka kuti rendi yacho ndibhadhare. So ndakaona kuti ndikunyanya kushungurudza zvikanyanya ndobva ndabva. So now it's been 3 years kuti ndasiyana naye, but nyaya iri pakudai. So ndaimbozama kutaura naye kuti ndokumbira uchengete mwana bhozi nawo akutoshanda anogara kubhera anotoshanda kukambani itori right, kambani itori legit. So ndakazomuti chiyatibetserane but ndikutsva kuti mwana ari kuzima mugara nasisa muchatibetserane kuchengeta mwana kuenda chikoro anda school fees anda chii, but haana chaari kuita pamwana kubva achizvarwa kusvika right now paari. Chinhu chakatenga manapkin 3 nechibhebi seti chemuharare chiya che2 wheelers up to now hapana chimwe chakazombotenga kusvika mwana achibva ane 5 years. Anombotaura here nemwana wacho? Hello? Anombotaura nemwana wacho?
Atombotauri nemwana. Right, muna August mwana akarwara. Mwana arwara ndobva ndati kuna sisi chienda naye kwadhokita tinoona kuti problem ndeyechii. Mwana ndobva ndaenda kwadhokita ndobva wanikwa kuti ane asthma. Wanikwa kuti ane asthma ndobva ndakati chega ndiposi ndakatomubhuloka. Nokuti tati pese patidazwa mataura tese taitonetsana. Ndobva ndamubhuloka ndatanga peace of mind. Ndobva ndamanibhuloka ndamuudza kuti mwana ari kurwara. Pandakamanibhuloka ndobva ndamusendera message ndikati mwana ari kurwara ndobva ngoti okay it's fine ndobva nyarara for 3 weeks. Ndobva azodzoka bheki pandiskanzi ndoda kuti tichengete mwana chichichi. Tipe nhamba dzasisi ndobva ndamupa nhamba dzasisi ndobva atumira sisi $70. Atumira sisi $70. Mwana akapuwa mishonga yakapuwa yanofanirwa kugara achitomwa every time. Saka mishonga yakazopera last month. Yapera ndobva ndasenda message ndasitorinawo mari panguva yacho ndobva ndamusendera message ndikati mwana ari kuda mushonga hana mushonga yedu yapera message haina kusvika kuratidza kuti ndakatobhulokawa futi. Ndobva ndakaenda kuna tete hanzvadzi yake ndobva ndamusendera message ndikati tete ndokumbira umuudze chibhudhi yenyu kuti mwana ari kurwara kuda mushonga namari right now kuti mwana ari kutoda mushonga afanirwa kushaya mushonga yake. Infact sisi wangauya kwandiri because mwana anogara nasisi but sisi vanounza nyaya zvose zvinoda mwana vanounza kwandiri because ndandakauza kuti pamuchida mushonga madii mangu vafonera baba vacho because ndandikwanisi kutaura navo vakaninga vakandibhuloka but mukavafonera muri kuziva zviri nani. But sisi vakati handikwanisi kuendako kwavari mimi ndimi munotaura navo imimi handikwanisi because handivazivi. Okay it's fine. Ndaudza tete ndobva kuti nhamba yavo haisi kupinda kuwhatsapp rega ndiudze mama vanivaudza. Mama vavachona vakabva vazofonera sisi vangu vachivashaudza kuti imimi munoti muri kuda mari ivei munongogara muchiti muri kuda mari. Vakatovatuka kutovaudza mashoko akawandisa. Saka imimi right now handichazivi. Imimi kundibhuloka vavachona vakandibhuloka but nhamba yavo haitopindi zvamuchose kozvino. Vane mukadzi umwe akaroora manje papapo pandakatomandibhuloka papa ndobva ndakaona kuti akaroora. Tete ndikavabvunza tete vakaramba kundiudza but iye pandakazotaura naye pandaimuudza zvekurwara kwemwana pakazofonera da kutuma mari akanditi ndakaroora. Ndikati chindipa nhamba dzemukadzi wako nditaura nemukadzi wako akaramba. Ndipei nhamba tifone kana muri comfortable. Mundipa nhamba. Okay. Mundipa zita remwana nezita rako nezita rake ndimbo etosa tete nasinzi tete ndauya kuzodzimana nemari yemwari yaimaintenance ndotira mepera kunyora. Uchidona ipapa isibva wanyore ipapa chibvita tutanga kutofona izvozvo nasinzi tete vako veku-UK. Okay. Alright, senda izvozvo. Alright, sharp. Right. Regai timbobata ava vegwera vana humi vedu asingatichengeta vana. Regai tivamirire tionesane kuti woti kuchengetwa nemukadzi kubva uchiri kugara naye uchidigwa zvese usina chaunoita. Woti zvemunhu wokusiya wasiya mwana hauchachengeti futi nemwana wowanda basa kureta pangu asingashandi apa wanda basa chengeta kamwana mari kurora akaiwanda asi mari kuchengeta mwana hapana. Ngaindimirire nhamba tiwane kumutaura naye tipiwe nhamba dzake tinyore. Reze ndisuchaweka nditofambira nyaya dzemwana. Aiwa Pingi ndofunga ingeta zvokuti asataure nemurume kuti mukadzi asazofila uncomfortable kuti mutaura china x andowana kuti chinditera nemukadzi kuti kana pachida chinhu ndoendovhaya mukadzi ndofunga andowana. Nhasi ndoda kutukwa here nhasi ndotukwa ngazvirega. Nhasi ndotukwa ndikazvirega. Manje munacho vari kutuka tinabasa nekutukwa isu nashungu. So what? Okay. Right. One number again. Open to die papa. Hadi samkadzi wake pa profile picture wena. Ndashinga kutukwa nasi. Kutukwa matini chambo zviwa. Nditoita zvizvo zati nhasi ndotukwa. Nditodenda pamwe pacho zati nhasi ndotukwa zvangu.
zvokutukwa zvando zvisina kana dhiri manje. Isu pasocialite zvokutukwa enda wazotukwa zvadi ndo zvinhu zvisina kana dhiri zviya. Ngokura 2 seconds zo kana 3 hours kana 2 hours zo zvandopera life inenge chienda mberi. Iwe ndio wazviningirira ndiwe wazvipedzera time yako wega energy yako kuti zviita benzi kuvanhu ameno. Iri kuramba kupinda wari ngoti calling asi online usho. Uyasi online manje. Uyari offline usho. Ndise message tone ngoti haitoni. Ngoti calling. Kutukwa nasi ndomedza matesha. Nasi ndotohadhira ndototensa nasi. Uyari offline uyu dear. Uyari offline usho. Right, ndaisa message kuti kana dzapinda ipinde. Right. Vamwe fanofonai. Uyari offline usho. Uyu is offline. Ngaiti mofana kubata vamwe. Uyari offline usho. Ndifanira. Uyari offline. Ndituka chete ndongomupedzerawo. Phone haisi kupinda. Hello dear. Yes dear. Mushe kuti sei? Ndoda kukupayo nhamba dzemunhu wamunoda kuti mundifonerewo. Ivi wesamune zita remwana nezita rako. Ari kuZimbabwe. Alright kandi isi. Zita rako nezita rake nezita remwana. Ita fast. Guys, vamwe titumira straight, totumira straight, togara matotumira tuone kwamba ni bora. Batata shaya yao to time tuzoona. Sari tuone. Teteve ku UK vasvika ka. Teteve ku UK. Vauya kuda kuhwisa kuti ko mari mwana iri kupinda rini. You never know mono ndo vakadai wakandigwa chi 300. Kwai kuti kwa ndindo wazigodo paura. Izo kana shungu. Kwai tanga ina Gwembu village. Ndakapindira madetails wangu ndagara madetails awo yetifoni. Tete vasvidai kusvika. Alokola. Ndiribo kanjani? Ndiribo. Regai ningoti gaga yangu ndichirangu pabasa. Okay. Momuziva nhamba ndiri kutonyora izvezvi. Nomuziva? Mujika. Regai ndikutumire muji. Wangu unodya munamato. Wangu kamufonera ukati ndokumbirawo kuti uitire mwana Sandinga. Anonamata zvimwe zvekuti munoperegwa usendiwe nemaaudience. Achipamata panoda chikafu. Panoda school fees chaipo. Uya akaita Alright. Uya akaita kutoseviwa kunzi imbwa. Auya akaita kuseviwa kunzi imbwa. Right. Taura upedza ko. Taura upedza. Ndanyora nezita remwana. Muchenjereni kutukwa because iye kana zvakakwidza unogona kutukwa. Asi unonamata. Mamessage ndinawo maaudio ndogona kutumirai. Anogona kutumira audio ye4 minutes achinamata apo unenge wasenda message kuti imbondikavhawo paschool fees. Agonamata. Agoti in the name of Jesus, I pray that you will be fruitful. Andinamata wandisina kuhwa kuna baba. Ukamuudza kuti ndiri kugwara handina kana. May God be able to take care of that child. That child is a blessing. Mwana zita rekwavo kakuti yeti ndakazoisa rechirungu momuziva mwana nyaya dzamumodziziva ino. Saka zita rekwavo anonzi Chidebupe. And tinobva kunzi as his name is Chidebupe, it means God is glorious. He is mighty. He is power. That's how the name andinamata wandisina kuitika nababa. Nditori nemaudhi zvokuti dzimwe ike zvino zvakaenda vana kuZimbabwe paya
ndani akatanga kutumira muroro wangu mumaprayers munoperegwa musi webirthday remwana akatumira audio ndina zvinhu zvandiri kutaura zvinhu zvemumaafrican movie ka vamangona kunza ndokuita nigerian movie akati my child may you grow up to be a good boy. I know you will never embarrass me in life. God is on your side. Ebubechuku ikaraka agudimba. Andina zvandisina kuwana baba. Andina to a point that it was not done. Amwembo muvhunza iwo kuti iye unoda kuti kudii mwana unodla munamatwe. Ndipastor here. Avasi pastor. Last time akamboti kwanzi andisikuchengeta mwana ka nenhau yokuti ndakamusiyire handiti iye zvinatova nemukadzi nevana handiti ndikamuti last time kuchikoro kwemwana kwaidiwa mateblet anotengesa mateblet mogona kutotaura izvezvizvi handiti mototaura kutoti mwana ari kuda chakati handiti agototi alright ndinototumira izvezvi ndipe maakaunti details ukangogara ka ukazofona kana after an hour wotiko haufa kwanzi ndiri FNB here kwanzi ndiri FNB here musandifonera usandifonera usandinetsa saka ndanetsa apedza kunamata woti ndiri FNB here anyway akandibvunza akati ndiri FNB ndikambonzwa kaendesere mwana wangu kuZimbabwe because ndikadai ndakachengeta mwana wangu I think ndoimwe nyaya achataura iyoyo saka kana kuri kwokuti ndiri kuda kuedzwa makoka mongozondiedza because mwana kuzoenda kukonzi chii kuZimbabwe ndo magezi andaidzila nedepression paipai ende vana remember you know very well kuti vana ndakatobetserwa pamadialysis handiti kusvika vana vaenda kuZimbabwe because ndandisiri in a good state yekuchengeta mwana mwana akanyekana nastep mother yake kubva vanetsorana kuti hanzi uyu mwana aiti uyu mwana ari uko wastep mother is not my brother inini my brother ndivari uko kuna mama wangu handiti baba wacho itodokuti varidzi nese munhu mukuru kuti vangotaiwa vese mabrothers ako ndikanzi haiwa uya utore nombonzi yako kumba kwangu takanomutora usiku kumasitofu midnight mwana iye iye anogara kujoburg Kempton Park uyu anenge atoripo uyu haambonesi kutobata because anototengesa kumafoni anotori nedhata kungofona kauri kudai sondo kutodaira haanonoki mukamuhwa akati my sister. You know what my sister vanhu vese vanogona kutopandukira ini papo mwana yakura sei mwana yakura sei mwana une 9 years ndichatumirai chero ripoti izini remwana otumidzwa ripoti remwana handiti zviyawo zvekuti maiguru vaifungidzira kuti vachagonawo kumuitawo kuti pamwe anga achengeti kuti mwana uri kugona kuchikora handiti obva ati you see my God is amazing. He never sleeps. This God of mine does not slumber. My child, keep on doing well. You know, like, saka urikuti mari yacho inobhadhagwa nani. Womuti alright, usandipe mari. Chitenga even if dziri bhuku dzekuchikoro handiti. Wochingondiudza kuti ngatisangane pakati muJoburg. Ndokwira anotosangana newe. Anokudza kuti I don't want I will do it. After that, zvobva zvatopera. Last time ipapa pabamini vacho vakambenge vatonditi mwana ngaauye kuNigeria handidi kudza inini nestress chaiyo ndakanga ndongoti mwana ngaaende because ndakanga ndatomboona kuti unosvika kupi uchiti inini dzangu nhau dzakatowanda dzaramdilini izvezvizvi chaikoka ndiri kutopisa yokuti togona kutobva kunhau yemwana tikaenda kune foundation yangu chaiyo haisi kana stable ende ndaakutoona kutoti zvimwe zvezvinhu zvaitondiitisa paya even kutoti nditotika regedzai ndise nevana vangu pa inhau yeconfusion itori mulife mangu chaiyo
zvekutoti kutoendesa vana kwakatondibatsira because ndakutoona kuti zvaiitika nenhau yekuti yangu life yakamira saka ndaneta. Chirega nimbo takandafonera wandaisira message and then ndodzoka back kwauri wonitumira garo wandisendera regai ndinyore zita rake apa regai ndinyore zita rake nerako neremwana ehe amukangoti mama ebhubhe regai ebhubhe watani ebhubhe alright munongoti baba ebhubhe alright maita basa alright sharp nasi tinona matiko tikazvirega ndigaiti mbotanga neuyu aiwa ndiyero alright gaiti namatigwe Brother Ikechuku, how are you? I'm good. Good afternoon. Good afternoon, say. You are speaking to Melody, an auntie to Mama Dube. Mama Dube? Yes. Okay. An auntie, how are yes. you, Mama? I'm very well, and how are you, Oga? I'm good. Yes. So the reason for me to call you my brother is because of your child. So because I see the child also needs some things for the school, and I did ask, because Mama Ebube has been asking me for help, and I've been giving her help. So I ended up asking her, what's happening to the father? And she told me that she's not even, he's not even helping. So I thought of reaching out to you to understand if there are any problems. Why are you not, taking care of your son? God bless you for calling me or for asking me that question. In this life, when you are with someone that don't respect you, that can talk down on you every minute, every second, it's a big problem. I don't want to go far. I love my son so much. I used to be with him. I used to stay with him. Throughout the lockdown, he's staying with me. You understand? Yeah. So, there is a time, I do street business. We always running in the street, and it's not every time as a business person, it's not every time you're going to do business that day. It's not every day you can make money. So she now said that you must come and stay with him for some time. I said, okay, no problem. So he now went to stay with her. So later, she come back. I don't know what happened. So the next one I hear is that when I call him and when I call her, ask about my boy. He said my boy is in Zimbabwe. Mama, I was very shocked. He said, as you don't want to be with him, so she don't have money now. She said a lot of things. I said, okay, even though, before you take him to that place, what did you ask me? Why you didn't let me know that you're taking him that place? That one wanted to cause problem because anytime, even though, if he says she's the one that called me now, she will start from no any kind of insult, no any kind of abuse that girl never tell me. She has swear to this, then I don't think there is anything left to her not to swear at me. She will say I must die.
I must know no peace. Many things. For no reason. I didn't do her anything. I met you when I used to work with my uncle. I have a problem with my uncle. I lose the job. I'm staying with you. The job that you are doing that time. Okay, Mama, I will call you back in 1 minute. Okay, all right. Which one? All right. Yeah, I have to add you, my sister, so that it becomes juicy. I have to add you, my sister. Let me save your number. Yeah. Let me save your number. When he calls, you'll be saved. We'll add you. God bless you, my sister. Prayers. Bless you, my sister. Shakaoma. Saka my sister, my sister. Kwanzi makatora mwana wafona ekwechuku. Hello. Sorry for that. Customer is disturbing me. All right, my brother. Mama, so that time, me and her, we're always having problem. Okay. Especially if I go out, I didn't come back with food. Insult. All right. Nothing. She reduced me like nothing to the extent me and her always fight. She always call police on me. Okay. To the extent my brothers that time they started insulting me. Say, "You crazy, sister? I know you and this girl problem. Why can't you leave her alone?" I said, "No, I have a child, a newborn baby. I can't leave my newborn baby. My parents, they trained me. They didn't abandon me. So why must I abandon my own child?" So with all that happen. Even though the job she's doing that time, I'm the one. Okay, myself is because of that job. Because my brother have a dry clean company. There is one Indian lady that normally bring. She's a very wonderful customer. She's a big customer. She come one day that she needs someone that will be coming to her place and cleaning her house and taking care of her things. She will be paying that person nicely. I now give her that job. So the people that I'm working with, went to report me to my uncle. My uncle now find out that's how he chased me away from his shop. So I'm taking his customer to give somebody. And he didn't know that I give it to my woman in the house because I want her to be busy. Because anytime I didn't get something, so that also she will get something. So that time she already making money. Because of that, I can't even afford rent. She not pay rent for 2 months. And that 2 months she's paying rent, my sister, I'm suffering. The kind of insult, sometimes she can't give me food, nothing, but I will just keep quiet. So I was shocked one day, I just come back, it's already month end. She told me that she's moving out. I said, why? She said, no, it's better to her to go and stay on her own than to be paying rent for a man that can't pay rent. I said, for just 2 months, you're already complaining. Do you know that it's because of this job I lost my own job? I thought that she's joking, I went out one day, come back, see a Baki in front of my place. She already packing things. She took everything. She wanted Seth to take it. She wanted Seth to take the bed. I said, why are you doing this? She now left the bed and moved out. My sister. Please, hold on. Please keep quiet. Mama, please keep quiet. I'm not talking to you. I'm talking to you. You see what I'm talking about? This is exactly what I'm talking about. That's why I said, no any kind of insult that this girl never give to me in this life that I'm into. So, after that time, I still making time to be going where she's staying. That time, she's welcoming me nicely. I can go there sometimes, even though that month she moved out, I couldn't afford rent. She also, she my landlord always torment me, frustrating me. I was still begging him, say, I don't have money now. Give me time. To the extent I'm scared to go and sleep in my place. Sometimes I will call her.
in the middle of the night or in the night to go and sleep there sometimes. But as a man, sleeping in a woman's house, I'm not comfortable about that. I stopped doing that. I start begging. God start coming to my rescue. I start affording my rent. Sometimes when month end, I pay half rent. I stay alone. So when I start seeing all these things, she starts bringing, before I know it, she already, when a woman has found another man, that is the time I know the reason why she now moved out. She already get a Zimbabwean man. And I saw, people have been telling me about it. I thought that they are lying. But when I start seeing it, that's the time I stop going to her place. That's the time I stop going to her place. We are not fighting, that is the time I say, okay, this is the time for me to move on. I move on. I start going with another person. And that time she always come with her man. Her man is driving a BM. They will come in front of me. They will come and do, I don't know whether she's using it to prepare me, to make me angry, but I just keep kind of all those things. So, to cut the long story short, the time Emmanuel traveled to Zimbabwe, I didn't know. But when I find out, the thing pains me. Is to show that she don't regard me. Is to show that she don't respect me. The only thing I told her that time, as she took my son home to your place, you didn't let me know. Please bring back my son. I started telling her that I bring back my son, but she didn't hear. I told her, I said, as far as she took him that side, don't call me for anything. Don't disturb me for anything. Bring back my son. I need to stay with my son. If you know that you can't take care of him, bring him back to me than you to take him to Zimbabwe. Okay, there is a time that she gave me the contact to be talking to him. I always talk to him. My boy requests something from me that time. And that moment, Mama, the street where I'm at, she knows where I'm in Yeoville in South Africa, if you know Yeoville. That's where I'm hustling. The police torment us every time. I don't have shop. I stand in the street. I'm hustling for phone. Okay. That moment, and she knows that my younger brother just passed away. She knows. I just lost my younger brother. And my elder brother is inside. All these things is in my head. She knows all these things. But anytime she call me, it's insult, like say she's my God, like say she's my father. That is the time. You know how many times she have blocked me? She will block me, she will unblock me. How can I say, a small girl, anytime you call me, you'll be insulting me, like say you are the one giving me a light. The way this girl hate me, if this girl see poison or assassin, she can do it to me. I'm telling you, Mama. Because there is no kind of insult that I never received from this girl. The next time I asked God, how did I meet this girl? Why? How did I meet this person? I want to make my life miserable. So that is the reason why, as she had that heart mind to take my boy to Zimbabwe, she wasn't call me for anything. She wasn't stop me. She wasn't call me for anything. As far as I'm not a human being to her. The only thing, since I know this girl, the only thing she knows, as far as he can't give her money, you are nobody to her. I'm telling you, as far as he can't bring something to her, you are nobody to her. That lady that she asked her. So that is it, my sister. That is it. Okay, so I hear what you are saying, and Chengeto, please, can you please tell me your side of the story, because now Ikechuku is telling me something that I didn't know, that you took Ebupe home without telling him no, and you are giving him all sorts of insults. You didn't treat him like a man. I don't know, you know the situation and stuff like that. So please, what happened now? Because he said you don't have to ask him for anything about the child, as long as the child is in Zimbabwe. Okay, so yeah,
Okay, I just want to quickly answer the questions that she was posing to for you to understand the situation. Okay, number one, Baba Ibuge was never fired because of that. Baba Ibuge is just a man. He got fired because of his issues. Fine. Number two, I did not leave Baba Ibuge because I was with someone. I left Baba Ibuge because me and him could not coexist. We would be fighting every night. Every night. To a point, we even got to a point where I ended up staying. We omitted that one. But anything that has to be in, he just has to be angry. You cannot have a decent conversation with Babebu. And we sat down. I was like to him, listen, I think between me and you, we cannot stay together. This thing cannot work. Can you rather be on your own? Let me be on my own. And then we cooperate. And he said it's okay. And he said I left him stranded. I took things. I took things from their house. But if you want us to get out, let's just stay in the place. Did I not pay your rent for 3 full months? Maybe we can start by answering each other. Did I not pay your rent for full 3 months when I moved out? Hello? Yes, I can hear you, but I put him on mute now. Oh, okay, because I wanted him to respond. Okay. So I paid his rent for full 3 months. I had left him. He didn't. The only thing that I did not provide for him was food. I told him it's fine. We cannot keep on fighting because our issues, we were even chased out from where we were staying. I still have contact number because we would fight, but everybody would fight for small things. If he doesn't have money, it's a problem. We fight. He took the child. Before I got sick, 2019, he did stay with the child, and he asked me to come back. 2019, I was already having my second child. He told me, since the relationship did not work out, can you come so that we try things again? I said, no, I can't. He offered me a place, and I was like, no, I cannot stay with you. And Babebudo was angry because why am I not taking up his offer? Does it mean he has been my enemy from day one? I was like, no, I can't. I do not want to come back in a situation where we fight all the time. We agreed. He stayed with her son. 2019, 2020, he stayed with his son during the whole of lockdown. He stayed with her son. Because that's because I had my second son in 2019. Emmanuel was born in 2016. I left when Emmanuel was a year. So that's 2017 when I left. And when I left, we had not said, no, we are no longer dating or whatever. I said, no, maybe let me have my own space. Let me have his own space and then see how it works. That's why I even paid the rent for those 3 months. Fine. I rejected his offer in 2019 when he wanted me back. I said, no, it's fine. Then 2020, my things were kind of better. I was, no, it's fine. Since you are a man, you cannot be staying with the child alone. Let me have the boy back. And he said, no, it's fine, because I've been struggling. I said, okay, fine. I took the money back. So we agreed that it's going to make me happy on the school. So that man will never pay. It is not even 1 month. That's why I didn't want him on leave so that he can be opposing some of the things. He did not give me money for school, it's not even for a month. We would start fighting from there. He say, no, come back. I'm like, no, I cannot come back. Fine. He did not pay any school fees. 2020, 2021, 2022. He asked for his son back. He was not paying with his wife.
He went there, the problem with Emmanuel, and apparently he said, I'm the one that told him that his other son is Emmanuel's brother. They fought. I went and picked up the boy 12 midnight. 12 midnight, I took back to that side. Picked Ungwan, went back home. Then I told him, I'm like, okay, can you pay school fees? The other man did not pay. Not even one week. I even gave him an account number. So if he's saying that he told me that Emmanuel is in Zimbabwe without his knowledge, then why couldn't he even pay 1 month school fees this time? Just 1 month, not even 2 months, just 1 month. So, okay, let me pay for my child. Not even to buy the son. We would fight every month. To say, okay, can you buy food today? Since you cannot pay food fees, can you buy food? Yes. I had a mental breakdown in 2023. I called him. I'm like, I'm not okay. Can you take the child? Can you take the child? Or can you take it? And he said, no, he doesn't want anything to do with that child. I said, fine. I took the child to him. I did not consult him because I did not see the reason why I was supposed to call him when he could not even take care of the child while the child was still in South Africa. If he's to be real with what he was saying, can he just mention one thing that he has bought for his son? Even the time that he was staying with his son, just one thing to say, no, auntie, I bought ABCD for my son. Just one. Then at least maybe we can start having a conversation from here. Okay. So right now it is okay, I've had to check it. Let me ask you, Ikechuku, brother Ikechuku. I'm not going to be mute. Brother Ikechuku. Inusaid kwangu kuno kwa iko kumpisa mute. On mute. Yeah, no, he's on mute. I don't go to mute. He's on mute. I don't go to mute. No, this person cannot be all right against us. I won't say much because he fell out of right to take things over. No mute, but I will unmute. I unmute my. Yes. Oh, now. The guy in the Chungurambari pa mute na ndo mpisa sei pa mute. Jakwani sikupisa pa mute na ngori pa mute. Hello baba Ikechuku, brother Ikechuku. God bless you my brother. Brother Ikechuku. You know what you can do this lady? And you know what you can do? You can drop, let me drop. Then you drop him, you call him back, and you put a no, so you try it because I told you papa the guy who don't say. Papa Jaru put guys, Papa Jaru put on guy. Hesi serita taka varaba phone who knows. The guy to phone us. You know mute as how good call mute. Can you to phone us? Don't the right quality with the sorry, my brother, I put you on mute because your phone was it had some noise background. So when I tried to remove you on mute, it didn't allow me to. So yeah, this is Chengejo speaking now. Mama Ibu speaking about what happened, transpired between the two of you. So my question, my brother, may God bless you, my brother. My question is, so if now the child can come back to South Africa, and you say things are not okay in South Africa, are you in Rocky Street? Yes. Okay, things are not okay. I know the police are always after you guys there in Rocky Street and things like that. So if the child is back now, Lord bless you, my brother, how are you going to take care of him? Yeah, bring my boy back. I'll take care of him. Let her bring my boy back. I'll take care of my son. Or you can. I'm sorry, Baba. So, Auntie, I'm sorry. Can I just ask that, Baba? I'm not refusing to bring. I'm not refusing to bring a book back, you know. But may I please just ask you one question? Maybe so that we can all understand and agree. When Ebu wants, yeah,
when I was asking for his money for school fees, is there a month that you can confirm right here and right now to say, no, and I've been paying for my boys' school fees, I've been buying my boys' groceries, I've been paying when I was saying with your son, we are not fighting the baby. We are not fighting. We are trying to negotiate so that the child can be taken care of. Because the one at disadvantage right now is the child, not you two guys. Yes. Okay, no, we're not fighting. No, we're not fighting. Yes. We're not fighting. Yeah, we are not fighting. God bless you, my brother. Yes. I want to ask you something. Is there any time I ask you a question that why anytime you come to take my boy with a new clothes, things I'll buy for him, why always bring him back with clothes that people give you when you went to work? You remember how many times I asked you about that? As you said that, when my boy is staying with me, is he not going to school? Is he not looking good? No, he went to school when he was staying with me. He went okay. He was good at that school. We are not disputing that. And then, yes. When I took a back, is there a month that you ever helped me? That time, you already know that things are not going fine with me. That time, you know that. That's the time my younger brother is in the Joburg hospital with operation 2 times. No, but Ogomata both speak later on in life, baby. I think we are trying to say the truth so that me and you can get okay, out. No. Baby, wait, yes, can I land my brother? Please, we are not fighting. I don't want you to have fighting. I want us to be as peaceful as ever. Baby, you said with Ebube the whole of 2019, remember, when it was locked down. Yes. And you said I should come back when I had them. And I came, I said with you, was it not one weekend? I said I cannot. If you remember very well. Yeah. I went back to my place. In fact, I did not have a place at that time. And you said, no, let me take care of my son. And you did. And you did. We are not fighting for that. And you also, when you were telling Auntie, you said when me and you separated, I was the problem. I was fighting you. I got you fired from your work. Because I wanted us to start this from a clean slate. So that I'm not angry with you, you are not angry with me. Yes. So when you're not fighting every day, physical, where you're not laying hands on me, until the day that I ended up stabbing you on your head. Was it not the thing that made us separate? And when we separated, baby, did I not pay your rent for 3 months? Because it's just the 3 of us. We are not fighting. We just want to get started on this thing. Did I not pay your rent for 3 months? Did I leave you standing? You pay my rent for 1 month. No, baby. Don't say 3 months, 1 month. Okay, don't do that. Let's not fight for how many months I paid your rent. Yes. You say that I pay for 1 month, it's okay. Yes. It's okay like that. Fine. Remember when you said I should come and take a book? It's the time you had a problem with your first woman that you stayed with. I think that's the reason why I took a book. And you said, no, you'll be helping me while you get her. Yes. And when the book came to me, my brother, did you ever spend 100 times? Because that time I'm not okay. I didn't spend anything. Okay, that time you are not okay. I agree with you. Fine. When you met your second woman, that is your wife now, what time did I come and fetch you today? And what was the reason? Because let me tell you what happened. You know that time you don't know what is happening. Emmanuel did not like her. Emmanuel, anytime I come back, Emmanuel say, I want to be with my mother. I want to stay with my mother. I don't want to stay with her. That is what. Until that night, he don't want to sleep. The thing was too much. That's why I call you. Remember the time you guys come in the night? Yes. And do you remember the words that you said, my brother, when I came to say, can I repeat the exact words that you
that you said when you called me that made me to come that night. Yes. You get your focus. You Yes. said, come and take your stupid things from here. This stupid thing is not giving me peace. And I said, no. You know you're lying. Okay. All right. Fine. Yeah, you're lying. Yeah. Okay, fine. Let me say I am lying. Let me take that. Yeah, I can never say that to my son. Let me take that. Let me Yes. take that. Yes. Did I not even say, hold on, do not beat him, do not do anything to him. Let me come and touch him. Is that not what I said? Because you were very angry that time. You were. Yes. And I said, don't touch him, don't lay your hands on him. And I touched you, I did not fight you. I said it's exactly 12:45. Babeko. Fine. You left it like that. Ne? I took a movie. I enrolled him at school here. I send you the school fees, and you said you would pay. When it was Monday, my brother, did you pay? As I said to you before, that time things are not working well with me that moment. Okay. All right. Okay, Mama Ebube, I like one thing with Mama Ebube. You are speaking, you know, at least now there is peace. You are not fighting, you guys. We are getting somewhere. So let's go to the issue of the child, because where I'm intervening myself is on the issue of the child, because the child is not being taken care of. Yeah. Okay. Unless you guys, you love each other and you could unfinished business. No. Yeah, that's what I mean. It can never happen. Let us not even talk about love, baby. Okay. I called you last week because I wanted to tell you that I'm going to Zimbabwe next week. And you ignored me. You saw my missed call. Yes. I wanted to say, yes, I saw your missed call because I'm tired of insult. Okay, before you comment for that, what did you say to me? Before you comment that, which insult that you gave me last? Okay, but when you called me, remember I told you I had blocked you since 2023. I had blocked you from my phone. Since the time we went to Zimbabwe, I blocked. And what I did before... This one is 40 rand. 40 rand, not 20. Yeah. 40 rand. This one 30 rand is fine. No. This one is 40 rand. It's 40 rand. Sorry, I can hear you. Okay, so no, my question was, even when I blocked you, did I not give you contact details to the contact with Emmanuel? Yes, you give me phone, you give me their contact, ne? I was talking to them. My boy need a tablet from me. Yes. I couldn't buy it for him that moment. And there is a one time I was talking to him, he started telling me that they are bullying him in a school. I said, why? He said they always bully him. I said, those ones that are bullying you, are they older than you? He said, yes. I said, okay, did they report you to your uncle there, your aunt? He said, yes. I asked him, what did they say about it? He said, nothing. I was very angry. I said, no. He said, when they kill you, they will react. So from that moment, me and him never talk until the day you call me. You say I'm ungrateful human being. People that is taking care of my child. I have the guts. I have the mind. You start pouring me all insult that you, the ones you know, the ones you don't know. You insult me, finish. That one is bygone. Next one, you call me again. You give me insult. Another one. Nothing interested. You send something on my phone. I look at it, I laugh. So that is the reason why the time you call me the last one, because I'm tired of your insult. That's why I didn't answer your call. Very good. Okay, but must you insult me every time you call me? Must you insult me? What did I do to you? That's the question I want to ask you. Before I answer that question, it's me and you we are dealing with. But
when I called you. Remember the last time that you called, the last time we had a conversation, it was you that called. And I said I do not have strength to fight with you. I want us to be as real as possible. We have had our fight. I'm not going to dispute that fact. And the last time that you spoke to Emmanuel, I even asked you, was it right for you to say, how can your stupid auntie let you be bruised? Don't talk like that. How can I call her stupid? Don't do that. Don't do. Why are you lying? Why must I tell her stupid? It's a lie. I don't listen. Please. Fine. Why are you lying? Okay, it's fine. It's a lie. So why must I insult somebody that I don't know? We are not going to solve this issue if we keep on fighting. But why are you lying? If you feel I am lying, for us to reach a better conclusion, a better landing, I'm sorry if you I'm lying. Let me say if you say with your let's just focus on it now. When you called me last time, when you said let's do a video call, and I refused the video call, and I said to you, because you kept on saying come on video call, and I said no. This was our last conversation before I let up. I said to you, you said come on video call, let's talk on video call because you were trying to talk to me, and I was like, no, I'm not doing that. If you're going to be real to your child, not to me. If you remember very well, and it was just now, right after this birth, when I said to you, rather not send messages. How do you send long prayers on a child that you are not taking care of? And I said that in a polite way, Babebu. I never insulted you if we are going to say things as they are. I said, rather not send anything, rather keep quiet as you have been doing. That's what I said to you. And the video that you are talking about, I'll still send to us. It was about Joshua Selman preaching about fathers taking care of their children. There was no insult there, Babebu. And fine, you are saying you want to take care of people, why this people is in South Africa. It's not a problem, my brother. A passport is 170. The reason why I tried calling you was because I wanted to tell you I'm traveling to you. So if you really want your child, if that's going to bring this, if that's what is going to make you agree to have a relationship with your child, a passport is 170. It just takes 1 week and the passport is out, then I bring you to your child. I think maybe 170 rand. 170 US dollars converted to rand, that's like 3,500 if I'm not mistaken. Which document you used to take to Zimbabwe? No, when going to Zimbabwe, you didn't need anything. No, when you're going, you don't need any document. You can just go. You can just. But coming back, it's not. But coming back now on the border now, he needs to be having that document because there's no way he can get in without the document. But going home, remember they want foreigners to go back, so they will let you go. Okay. So to make the passport, it would how many months? 1 week. 7 days. 1 week. Yeah, 1 week. When are you traveling? I'm traveling next week. Next week when? Next week Saturday. Okay, I will see what I do. That's the only problem. That's what you always do. I will see That's what I what do. you always do. Okay, let me ask. No, you know why I said that, Nick? No, you know why I said that? I think you always talking to Eze, my younger brother. You understand? Ask him, when did they sentence our elder brother to prison? It's the last week. Do you remember what I asked you last time? Since 2020, you do not know what your child is. Things are hard for everyone, my brother. Have you ever bought even a packet of noodles, a packet of indomie, baby? Since 2020,
Today now is 2025. I understand you are having issues. I am having health issues, Babebo, but I'll still make sure we push for your child. And I remember my last question to you was, Babebo, since 2020 and you not been eating. Fine, you are having issues. Sure, Rafa. Can you not even try and send 100 rand to your child? 100 rand to your child. The last time you said to me you are not open. That's what you said to me last time. I understand the offense issue. I understand this issue. But my point is, so since 2020, when I cannot even send 100 rand, let's not talk of thousands, baby. If you really wanted to be part of your child, like before, if we only went to Zimbabwe in 2027, if we want to get it new now, are you telling me you cannot even afford 100 rand for your child? Just let my child get 1 meal in a day. Since 2020, you see what you Okay, wait, please. I don't want us to be talking. On Monday, I will call you so that we sort it out. You make the passport, bring him back. Simple. I don't want us to be talking too much. Yeah, okay. On Monday, I will call. On Monday. This is where it ends. This is how we. No, you call you on Monday. If he doesn't, then I'll also call him on that month. Don't worry. I'll call him to remind him. On Monday, I will call you. No problem. Okay, brother. God bless you. Thank you, Mama. I really appreciate you, Nick. I really appreciate you. Thank you. All right. No, I will talk to you on Monday then. Thank you, brother. Okay. All right. Bye-bye. It is a promise, guys. It is a promise. About the power promise with him, Mand. And Mona. Wait, you got him be a ticket to Timona to Manda Shika, Vanot Kudi, and to buy Nemandi. Quite Nemandika. Quite Nemand. All right. The guy told you on my own dogs in the web. Gapagaipa. Right. Kwa no ndipa namba ya cho one. Wandipa matisozi aba be mwana batumana. Wandipa matisozi ko namba ya cho. Alright, gatuna. Hai, shakaoma. Mira kapasonsa kanga mwistari mwana. Hey, ava vakatoseviwa nekunzi bhudhi ivo vari baba vemwana viri we zvakaoma. Avakadzi so unenge wabuda mulaini. Right. Kaiti mufonera apa. Yango yakupa ndodavira fast. Wantara chirudziva vakafita ndituka. Hello. Hello. Hello, one. Njani buti? Hello. Yebo. Oh, you speaking to Auntie Melody, yeah? No. Am I speaking to Kelvin? Yeah. Yeah, Kelvin, you are speaking to Auntie Melody here. From where? From UK. Where did you get my number? You haven't heard what I want to say. You're asking me where I got your number. Yeah, I don't know you. You're just calling me. Yes, I'm calling you because I've got your number. Isn't it I called you by name? That means I know. Me coming to you, I know you. But I'm Rudy. How do you know I speak Shona? And All right. Ndithethe Grace. Wakadi zvako.
Makani baba nothando. Aiwa ndiri nani. Baba nothando nditete va Grace. Ndiri kuno ku UK. Saka Grace akanga andipira onyaya yekutaura kwamakanga makaita panyaya yemwana. Kuti muda kuti muze amusugutsikana panyaya yanothando kuti mwana ndewenyu muda kuti muindisane kuma DNA. Handizoti ndizvo here kana kuti ari kundinyepera. Hazvisiri izvo. Oh. Nyaya iri pakuti akatoresa mwana Betty ari ega. Alright. Ndo pane nyaya zvemadhini anamboramba mwana ndiwangu. Exactly. Nokuti mafananiro amakaita shuwa zvazvangotondinetsa even pakandiudza zvakatondinetsa ndikati alright kana uchida ma-DNA saka indaika kwa kuti tikurongere mindeka kwatina shemugambe kwacho. Madhini anamboramba ini mwana ndiwangu but dambudziko ndezvekuti iye akamanya andosa mwana ega Betty titi zvimwe zvinhu haazina ndinvhovha mumwana saka maona zvimwe zvinhu zvaanondiita neniwo hayi. Alright. Saka makanetsana panyaya yekuti akanotoresa mwana birth certificate asina kutaura nemi. Anongoita zvaanoda iye achiita zvimwe zvinhu anoti invhovha. Ini ndiri murume handingangoti iye anomanya kuita zvaanoda ondozati ndadai. Alright. Awo angaunoudza baba vemwana kuti aiwa zvakamira so ndafika kudai dai zvozvooneswana because mwana anga ndewangu here. Ndizvozvo ndizvo chaizvo. Saka panyaya yenhingikire apa pamwana wane zvinhu zvaari kushota kumba uko handizoti saka makabva maramwa here nokuti muchengetewo mwana mutengere mwana wechikafu nezvokupfeka. Ena ndamborama kudaro ndakamuudza kuti ngaachinjise mwana siriri. Saka kana achinge achinjisa mwana siriri munobva matotanga kuchengeta mwana wenyu. Kana kutora ndotora munhu. Aiwa mutora mudiki akita problem pakuchengeta mwana. Inini handana dambudziko pakuchengeta mwana. Pandezvekuti ini chinhu chakanyanya kundibowa ndechekuti anongomanya kuita zvinhu asina kutaura neni. Uye akataura neni hangu maona manje. Okay. Kutaura neumwe. Kwenu kuti azomutoresa oga mwana makanga maramba here kuti mutorese? Handina mbotoresa mwana. Mose zvakaitika ndezvekudai so. Ane shamwari yake inonzi B. Okay. Shamwari yake inonzi B ine mwana futi akada kuinzana nothando. Okay. B murume wake anonzi Kelvin yona iyo. Akashayikira kuno kuSouth Africa. Okay. Saka pakashayikira kuno kuSouth Africa B akabva ati Kelvin anga asina mai anga nambuya vake vanga vari kumusha uko. Alright. Makabati. Saka iye B wanga right zvaida kuita ati ndakutoresa mwana Betty. Baba. Ndatoresa mwana Betty. Just because baba ati vashayika. For sure anga singazivi ona hama dzaKelvin. Saka iye ndobva ngoti handitisa. Makabati. Alright. Kana mene ndakataura sei kokoko. Akamanya kana vakanotoresa mwana mabirth certificate vatu mukatarisa vanenge vatoresa mwana mabirth certificate nesame day ndinoti hanyoguma mabirth certificate zuva rinenge ratatorwa navo. Alright. Ono zvakaitika ndobva mazomudza kuti ndatoresa mwana Betty. Ini kunoko haana kundiudza kuti atoresa mwana Betty. Aitofamba achiti eke vakafa ini ndakafa. Makubata. Ndobva atoratidza shamwari yangu birth certificate. Ndakatodza zvokutoudziwa neshamwari yangu asati andiudza iye kuti atoresa mwana Betty. Makubata. Alright. Saka before asati atoresa mwana Betty apa nai bamnini asati atoresa mwana Betty makanga muchichengeta mwana here? Inini mwana ndaichengeta panguva iyoyo mozandanda asina nguva yakareba ndaya kuno kuSouth Africa. Okay. Moza munhu kana achisvika panzvimbo upenyu unooma moziva. Ndaichengeta apo napapo but expecta kuti inini nditumire iye lot. Murupanzwisisa? Ndikupanzwisisa. Ndaitumira pashoma pandaiwana saka pashoma pandaiwana ndo pandaiwanawo panguva iyo. Alright. Iye anga asingagutsikana aida kuti nditumire 1 million nekuti kwaendauya kuSouth Africa. Ndo problem yakaitika. Murwa ndo problem yakaitika pakati pangu naye. Iye akaona zvikungira
munhu akrosa bhodha ari kuSouth Africa akuita mazimari. Saka ndaiti ndikatumira kana even yangu passport yanayo ndikuda yakadoexpire ndine kamutoresa passport iyo. Okay. Everything kuitira bande zvokuti anga asingagutsikani inini. Aida more ininiwo handinawo chandaiwana chakawanda. Manzwisisa. Saka inini ndakasvika panguva yekuti handina zvandingaita. Okay. Right, aiwa ndamuedza nokuti handizvokurevegwa nhema. Handiti savatete vanoda kuti tiwise tikadzise zvinoti nyaya apa mwana ndiye anosafa imi vakuru kana muchisingadzoisani mwana anosafa imi vabereki muchinesana kwenyu kuri tuko kuti motorisa mabhethi musina kuudzana stuff like that. Iwe Grace wakazvifambisa sei? Mwaza zvakaitika uyu munhu anonyepa ndekuti dai zvaiita ndaedza hama yangu apa monyatsonzwa choko. Okay, ari kunyepa chii chakaitika? Kwe wakatodza bheti se rondedzera tinzwa. Akauya akaita zvekutinza akanzi atize namai vake munhu uyu. Akatozoita zvekundifonera uyu muri South Africa kuti ndamuno ndisina kana idea ende mwana by that time anenge ane 2 months. Iye munhu uyu anonyepa ende haana chaimboita uyu. Izvezvi mubvunze kuti birthday remwana wake ane paakambotenga keki remwana kana kuti anoziva kuti mwana anopfeka. Imbomubvunzai. Aiwa apa ari kuti ati iye mwana usati wa paya mwana pawakasara kuZimbabwe nemwana anditi iye akaenda kuSA paya aimbotumira mwana anditika aimbotumirawo shoma zvaiwana. Anambobvira anditumira kana cent ndosika ndichiti ndokwanisa kuedza kana munhu wekumba kwedu 1 monyatsonzwa ugoedza munhu wekumba kwedu andini ndiri munhu wacho ndiri pano woda handiti ndini vatete vacho saka woda kuedza umwe upi. Passport yaunayo yakaexpire kana kuti haisati expire yakatoreswa nhandai. Passport yawakanditoresa iri kuexpire musi wa4 April. Alright. Ndaigotadza kuti kuchengeta mwana sei ndaikutoresa passport. Mira nditaura. Wanditoresa passport iyoyo wanga wandiudza kuti ndofanirwa kukwira weekend handiti. And then weekend ndakukubata ndakuti haufa mari yekuti ndichiuya ikoko. Wakati kudiwe wakati yenda wirwa nemaproblems hatichakwanisi kupinda mari kuba kwaita nhamo of which uchinyepa zvinhu zvauri kuziva iwewe. So right, solution ndechi solution iwewe waizichi pandinokuisira WhatsApp iwewe unondibvunza kuti ndiani uri kudei uchinatsoziva kuti ndini ani iwewe handiti unobvunza ndituka haugoni kutaura neni ungosvika uchindituka. Wai uti ndakaguma rini kukutuka iwewe ndakaguma rini kukutuka unogwa ndodambudziko rawina. Indira mubvunzo kuti wakaguma rini. Last time wakaenda makaba mwana mukaonera mwana kuroti hauna kana kumbokumbira maparents angu iwewe kuona mwana wakaita zvekuba mwana uchionera mwana kuroti zvinoita we. Ndanamboenda makwenda itawo muroti ichizvifambira mwana nditese mwana achindi alright mwana akandimanyira muroti nditese. Mwana akumanyira ita zvinoitwa pamwe pese waisasvika here kuba uchinoona even unese nditese kana mwana achinima ende pandakasvika kumusha rega ndikuudzi I'm a busy man. Mira ndikuudzi I'm a busy man ndakashawa nguva yekuenda kumba kwenyu. Nenge wakarembedza maoko hauna kana zvikuitire mwana handiti zvinoitawo here after 7 years or 5 years uri kunoona mwana hauna kana chawakabati iwewe. Hatirege kutaura isusu ngatirege kutaura zvakawanda tatisove nyaya iyi nenzira ngatisove nyaya yemwana kuti achengetwe toda kuti vachengete mwana wavo vachitengera mwana wavo chikafu nehembe dzekupfeka. izvo explanation haishandi because tikuda way forward yekuti mwana achengetwe nokuti imi kunetsana kwenyu muri 2 mwana ari kundiye ari kusafa ari pakati. Right, what's the way forward? Why wanyepa kuti ndakanotoresana keovhini bheti remwana iwo uchinatsoziva sisi vako vanonyatsoziva ndakaenda kunotoresa bheti ndega ende ndakasangana navo ndosaka ndatimira izvo hazvichashandi zvakutaura izvi hazvishandiri
ngataure izvo zvinoshanda ndo zvandafonerera ndizvozvo kuti mwana achengetwe tisadzokere kunoroona mwana achengetwe right ndo zvatofanira kuti titaure zvinhu because ngano tingataura ngano ameno mafoni akapera moto akadii kana kuti akatofa nekutochajwa tichitotaura because pane nyaya dzakawandisa saka isusu ngatingotaura what's the way forward. Yes, nini chandiri kungoda kwauri rukodawo kuti tibetserane panyaya dzemadzisii handinoona rukodaaika grade 1 esinoi grade 5 unombovisawo ere zvandotema nazvo kwati indiri kuchema nekuti wakanotoresa mwana birth certificate wega handiti wakatiza ndo pane problem. Aiwa ada kutiza anapotiza wakamtoresa now how many years mira wakamtoresa 5 months ndopandakatoresa wakamamurei saka 5 months it was aiwa Grace 5 months it was too early. Munhu akaenda South Africa uyu mwana ane 2 months anti ukagara 3 months achangopinda muSA anti ngatitaurei tinyaya sezvairi Grace kana achida kutibatsirani. Mwana akasiya mwana ane 2 months anitika achinda kuSA iwewe akakuudza kuti ndasvika kuSA anti then pa 5 months achitotozama kutoti maybe awane pekushunya muSA iwo mwantosa mwana birth. Munhu uyu akasvika akaita move on angakutoisa mapictures nemastatus evakadzi ushu but aiwa kana angaita alright kana angaita move on but pamwaye panhau yemwana kapi panhau yemwana ndo patutaura nezvemwana panapa ataura nezvemwana hatitaura nezvemafeelings ako kana titaura nelife yemwana hanti kutaura nelife yemwana saka mufoni yangu yandakaita ndoyakakonzeresa kuti iwe unotoresa mwana birth certificate waizama kufikisa inini handiti wakati kwazozonisa zvawamwana That's the question. Move on or ndakaita move on anti. Right, move on ndakaita ndo yakaita kuti uri kandi fix notoresa mwana birth certificate. Auna kufixa ini. Saka waita ndite sei? Aiwa, you're supposed to contact me on those that aiwa, angati teso. Iyo nomaita zvinhu zvaunoda nezvinemusoro wako. Problem inoda kuti ndiite zvaunoda iwewe. Ina ndiite zvakadaro, ina kuna mukadzi anga ndizatiita so. Rekandikuzi inini handikumanikidzi kutiita so I respect you. Kana chitaura newe ndofana kutanga ndatogara pasi ndobudza kuti so ndoda kuplanata so pamusoro pemwana. Understand? Handingoiti zvandoda. Because mwana wayo hasi wangu ndega ndowangu newe I respect it. Iye unongoita zvaunoda. Wapedza zvaunoita zvaunoda. Naye muzukuru wangu ndoda kubvunzawo naye muzukuru wangu pamakaenda kuSouth Africa apa manga marambana here. Tatisina kuramba. Saka iwewe semunhu wemurume Kelvin, what are you seeing? Uri murume. What do you think kuti Grace chiri kuitika apa kuti ave nebitterness ichi? Bitterness ndeyekuti takasiyana ndo bitterness yakatodza vanhu vekuti vakashamwa akasaya chichi yakafa. Aisiri iyo bitterness rega ndichikutsanangurira kana usiri kuzviona. Wakabva kuSA wakabva kuZimbabwe mwana neti Nyamira Grace Nyarara wakabva kuZimbabwe mwana neti 2 months andi muchidanana musina kurambana uchinda kuenda kunotsvaga kurarama kuSouth Africa kuti chengetane semhuri mpane mwana kapa ukaenda kuSA hauna kuudza mukadzi kuti ndakumusikana wako ndakwenda kuSA asara nemwana neti 2 months wasvika kuSA kuya anditika in the process kutsvaga basa tongozivawo SA tese you started posting my pictures ekutoza kuti watoita move on but uya una kurambana naye uko handiona ane mwana atisara nemwana zvinove ndichinatsa understand zvinove zvakaita kuti maybe zvimupusha kuti ndikutaridza kuti nyangwe neriwa idondikienda kunoisa birth certificate ndisine mia because already wakatomuvha on usati marambana iye ari kuti waenda kuno atonzwa kuti nivari kuti wave kuSouth Africa hauna kumuudza somuri kudanana ndopane bitterness yake ndopane bitterness yake but iye akaita in another way round. How? Mwana akakupinda payo wakutoresa mwana birth certificate. Unoziva vakadzi Kelvin bitterness ndiri kuda munhu ndidana nemunhu ongoita zvinhu zvakadaro bitterness kuvakadzi inobata wangu ende kubata kwaimagine chamusiri kuona apa imi muri tuka mwana ndiye notando ndiye is the one suffering right now imini muri kuda kudonzedzana apa but muri kukangana mwana ende zvinhu zvamuri kuita sakana kuti mwana yange ari kuona akura notando uya anenge achiona
mangwana nekukura ningane resentment towards you two guys because mukudonzerana nekuda kwezvinhu zvisina zvamusina kupedzerana pamakaita kumasure. Chengetai mwana. Igwai asimuchengeta mwana wenyu. Igwai muchengeta mwana wenyu. Imimi mzukuru Kelvin. Pamunoenda kuZimbabwe kwantika amene zvazvinoita munongozivawo kuti muri munhu mutema, tiri vanhu vatema, tese tiri mazimba, chero tiri kunyika dzakasiyana siyana. Handiti imimi munosvika kumba, masvika kumba handika moita zvinoitwa, mofonera Grace uyu, mosvika kumba moita zvinoitwa, moenda kuchita birthing maitawo zvinoitwa pachivanhu, handi munozviziva. Moto kana muchita nguva yamunoda anytime kupota mutora mwana muchidzosa zvinenge zvakutenderwa because at chero mucha makuzikamwa. Handi munozviona. Akusi kudherera kwamunenge makuita at least maisawo something zvakuzikamwa nokuti makase makanganisa uyu mukatiza futi for that matter. Mukanisa move on. Musina kurambana. Saka yarina something kuti achinjisa mwana birthday certificate. Handisi haana kuti arina something. Ini ndinisa tete, handi ndiri munhu mukuru. Ndini ndiri kutaura ndichikuudzai kuti pakakanganisika from the word go because remember mwana uyu handika ana bhudhi vangu kumusha uku. Ane vabereki vaGrace. Andimaona. So vakangosigwa mwana chizichengetai. Baba yemwana varipi? Baba yemwana havana kuchero mamuchizikana kuti kune munhu anonzi Kelvin. But hamuna kuita chivanhu chako chaiko. Saka imi muri kuda mwana. Yes, muchengete mwana. But the way zvakaitika makatozvikagadzirai mega pekutanga. The right now kuti muchinochinja zvese. Muchinobvisa something kumba. Hamusi kubvisira Grace ka. Aiwa. Muri kubvisira mwana wenyu notando. Handimaona. Kana musingadzidzisa shona. Mukanobvunza kwenyu vanokuudzai. Munobvisira mwana something mwana. Kuti ndadzoka mukati mopinyo ndakuda beti mwana wangu. Ndoda kusachinja beti semusenemi yangu. Mochinja beti senemi mochengeta mwana wenyu zvamunoda. Alright, haisi problem. Saka ndikanosangasa mari ndikanobvisa vachagadzirisa here senemi. Rochinjwa ati mabave munenge muri pemirombo netsere. Akangatora nesenemi yekwedaditi. Inongochinjoreswa kusenemi yenyu. Zvanopera. Baba vacho vemwana asingavaoni zvakazovawana vavepo rotochinjwa. Nesenemi yangu handiti ndobvisa kuti mari inini nesenemi yangu nemuchengeta kwandakaita kwese mwana ndotsva kuti mari yangu inini. Aiwa ndo zvavari kutaura baba anotando kuti ndounganidza masensi andi vokuudzai moinda kuZimbabwe vonobvisa ivo vobhadhira mari kuti muchinze bheti remwana bheti ropinda muzita kwavo zvapera akumba uku zvave official hazvichanetsi sezvimanetsera zviri kuita right now kuvabereki. Okay, apa chanda ndikumbira wani. Kuchikoro zvezviku kune chikwereti. Kuchikoro chemwana. Ndo chawaindinetsera. Imariko Maria. Neta 65 US. Zvino 65 US chokwadi. Vanobhadhara baba anotanda 65. Imari iyoyo shuwa yekuti vanobhadhara. Baba anotanda kune $65 kudiwa chikoro kwemwana uko. Kana achida anonokonzema kodzi anonditi ndinonyepa anogona umba namba dzekuchikoro ofona kana ingowasendera mabanking details ekuchikoro vabhadhare straight vanongobhadhara online ko zvinonetsa here zvemazuva ano vanongobhadhara kuchikoro direct chikoro mwana ungonopiwa risiti. Ndizvo here baba anotanda ndotwari ichanobvisa mari ukoko kumba kwenyu. Kwa school fees kuchota chikwereti. Abai December birthday kana futhi. Achabvisa mari fees, ndikabvisa mari fees. Ndoenda kumusha kusi kudhara ndoenda manje. Nyange zvino ndingangoita. Ko birthday haro remwana mwana birthday ya December izvozvizvi. Saka amukwanisana kuti mutenga hamusi kutengera Grace kamutengera mwana mutengera keke zvaro kumba uko. Nezvimaputi nezvimajigisi nechiofa nechamwari dzake motomirira kuti futi nebirthday chatanga ndanochinja birth certificate. Muzukuru pindurai baba anotanda. Saka matikekere mwana riri kuinda here nezvimaswitsi nezvimajigi nemaswitsi emwana kuti aitewo chibirthday party navamwe vezera rake nemafriends ake. Mati baba anotanda.
Mari hazina hipo isi. Zvakatodzapa, zvakatotsva. Zvakatofuga. Saka munoshandisa chinhu wani. Munhu uyu anotoshanda basa ritori nemari chaiko chaiko. Ngatinotoziva, ngatinotoudzwa neshamwari dzake pakudhara sanditori neevidence nadzo but ndatisangana. Pawadzana andoshandira mari. Ndarizinawo woitawo playawo pati yako kuti eish. Ndotoshawa kuti bitterness yaunenge uchiti ndinayo ndeye. Saka vanenge vachizani nemari. Koine mari. Wakambosvika kundoshandira ukomboona kwandosvika. Iyo ndokuziva kwaunoshanda. Utoshanda kupi? Shamwari dzako ndodzinondotaura. Kupi kwandoshanda? Iyo hatizi kutaura zvakawanda. Ndiani anoziva ndoshanda? Iwe unoziva pashamwari dzako dzaunoziva ndianani? Vaitotatu saka December mwanangu izvo zvitatopera December kuonawo hembe dzeChristmas mongotengawo zviri kana Mr Price chaipo. Hakuna hembe dzinouya. Aiwa vanenge vatambira, aiwa vanenge vatambira zvati vanotambira here end of November. It's a long story nyaya dzakatowandisa zvekuti ndikakuudza imwe nyaya mogona kutobatikana ipapapo. Unotaurisa muinotanda muromo wako wakakurisa siri. Haungandipi hembe dzemwana womukadzi wako kunditi hanzi ndinopfeka. Aiwa hazvisiri izvo ziya zvakangoitwa zvaakangoita oga ndaya akangondiudza kundo zvakaita. Kutora hembe dzemwana wenyu mumwe womukadzi wamunaye kwakupa muzukuru wangu inotanda. Aiwa ndo zvakangoitawo iye mukadzi wenyu. Hasiri ndeumwe anoziva ishamwari yake vanotowirirana nemunhu. Ishamwari yake iye mukadzi wenyu. Mabhururu. Saka muri kudanana nemabhururu. Mudanana bhururu wake. Vakasikima neshamwari izvezvi pamwe zvakatomutypira itomutaura naye izvezvi kutomudza kuti tataura navo tikadai. Udzidza kutaura chokwadi iwe. Udzidza kutaura chokwadi. Asi bhururu wake. Asi bhururu wake. Aishamwari yako. Tinoidi. Zvemhuri yangu ndatadza kutandosara ndichitevedzana nemaex girlfriend ako ndichitaura nawo. Akandozvawaita before. Zvozvandaita before kare. Noti yezvinhu. Waigwa kaiwe. Wakambona ichiteverana naBeni here ndichivadzinganisa. Wamona ichidzinganisana naBeni. Iyo siyana nenyu. So iyo uona kuti uri kugwisa nemunhu asina kana pressure uri kugwisana naye. Ndichitaura nyaya dzako dzekuti unozonyara panapa. Nditaura nyaya dzemwana. You know kuti dzakawanda ende dzitori nyaya dzakatowandisa dzinoita kuti saka dzakawandisa nyaya motodzirwa munyaya kuvari kuUK nyaya dzochona dzakatorebesa zvamuwa. Saka maihurirana naye niko chiko chamunoita vanhu izvino muri kuchibudza mwana wamuzukuru wangu. Ini ndobhadhara school fees yemwana chokwadini kuno. Ibaba vana mai acho ari vapenyu. Muchita zvana Beni, muchita zvana uyu shamwari uyu. Muri kuda kwenini munoda kundomesera? Hapana chinhu chinorwadza pasipesiwa kuti unochengeterwa mwana neumwe murume iwe uripo uchinyatodza kuti uripo but mwana wako anochengetwa neumwe murume. Umwe murume aiwa izvozvo zvinogwadza hazviti. Iwewe you can't even think kuti kune mwana. Ndagari wakubvunza. Anga munhu akakuda uyu kwachi muti nemasanzo acho. Nyangwe neniwo ndikabona munhu asina nevana 10 ndotongovachengeta. Murume wangu atosangana nazvo but iwewe semurume. Iwe dambudziko rako riri pai. Iyo ndo wakakanganisa zvinhu zvese iwewe. Kanisa zvinhu zvese zvese. Ndosaka ndati kusaita kuti nditaure dzimwe nyaya panapa dzekuti unozonyara. Hadzichashandi idzo. Isusu ndaina nemari mumba kwenyu. Wochinjisa mwana birth certificate. Ndo solution iripo. Ndireka ndipande. Kubva mangwana ndakutonopanda mari. Saka ndakapanda mari. Ndobvisa mari kumba kwenyu. Then wochinjisa mwana birth certificate. Saka uyo anga achipa muzukuru wangu hembe dzakaenda kugwadziwa nenyaya iyi. Aipa muzukuru wangu hembe dzemwana wake. Mwana wacho ndewenyu.
iye aitochengeta mwana wegirlfriend tadza kuchengeta mwana taura wake ini teta lazirembe kuroora ndingabvisa mari aiwa ndizvongobvisa zvemwana munozongonodzwa kumberi handizichi ndezvemwana kaizvasi zvokuti mukuroora mukadzi saka sinoti handizozivi hangu zvakadii but it won't be that much zvokudaro ndechida kuti ndione mwana saidi remwana ndikabviroora mwana kuda neno ndingararama zvakanaka in peace because ndotongwa pamwana handina peace bvisai mari mutonge pamwana wenyu ingaita mari ipo mukangobata kana kuzvi700 800 ikoko alright because kuinda kwanenda kugweruko ndotopuwa ma10 commandments ndototeerwa ndichitotukwa kutukwa mwana kutukwa kunoita mwana wenyu haya aiwateerera wai munhu uyu ari kutukwa handiti unoenda kuzimbabwe unozoona nemapictures kuti munhu aenda anotorwa mwana nemapictures saka ndakuinfomu uri mwari saka zvinhu zvese zvandaita ndofanira kuinfoma nemwana inzwai vatete ndakati ndichiinda kumusha uko ndikati ndotora mwana ndinomutengera mwana hembe ndikazi kwai ndotofanira kuva nemunhu akatomugata because ndogona kuba mwana moza feeling yakaita sei zenyu munozviita moza feeling iyoyo feeling yakaita sei uye chifara chiti ndokuda kutora mwana ndomutengera hembe ndomukavira zvese zvirinezi asi nesculptures unofanira kuenda naye mumwe munhu wekuba kwedu ndinoziva achikutemba noba mwana kutaura kwakati inyaya yekuti munenge muchikorana imi muri vaviri chete ndani munoona inyaya yekuti imi muri tu munenge muchingokorana zvenyu but otherwise haisini yahombesereki inyaya yekuti imi muri tu muri kugwana muona saka zvakungoafektawo zvazvo mwana but otherwise hapana nyaya yestereki kana uri munhu mwana wake even muchirwa musiri kuwirirana haungaiti kuti mwana apire zvivi zvamai vake kana uchinyatodza kuti uri kuda ropa rako chokwadi atodza because hausi kuwirirana namai vake no right saka matimounganza mari moenda handiti saka moenda pachristmas here baba wana Christmas disura magwana vahwani mabasa atoshanda na mari asi hamuzishayiweni 500 rand yekuti mutengere mwana zvihembe handiti ndokumbirawo musukuru mungonongerawo mwanawo henyu mupromised price maybe yamongotumirawo mwana at least agoziva chinhu chokuti chiri kubva kwamuri hapana chinhu chinorwadza chekuti mwana mudiki anosvika pakuudza mashoko ekuti munditenderewo kuna baba vangu achireva stepfather vake but iwo uri mupenyu iwo akamudza kuti ndakafa zvepi iwo hauna mudza ndakafa ndiri moving grave hauna kudai moving grave inoita sei saka ndiri moving grave saka wai ndakafa hazina basa iwo unokwanisa kungoitara zvaunori ndiite sei ndinoda kuti mashoko iwayo akataurika rini mana achiri kuzvi3-4 months mwana anoziva mwana anoziva saka ndikaita sendizvitutu iwo wagara zvekutengesa mwana wako hautodi iwe ewaita aya mwana wayo akutoti na11 years hauzivi kuti mwana anopfeka bhuku chaiyo kuti mwana anoenda adya kuchikoro hautombozivi angaiwa kuti unogona kumushandira isi kumba kwedu tiri varombo hauna kudaro anga kumba kwenyu mune mamiliyoni here mune magumba haatomboakatopinda zvekutoti denda edha kana imwe hama paka mainyatsoa edha hama nyange edha hama dzako dzese ndakatombotaura dhanisa kuti ataure newe dhanisa akanditukawo futi aikututire sekuna yako unoda kuti vakusekerera pati yako edha izvi kuchengeta vana hazvisi zvinyowani nyange kumba kwedu tongovachengeta
Saka wai kuchengeta vana vakwasha uchitadza kupfeka. Ndati izvo hazvisi zvinyuwani zvekuti hazvisi zvinyuwani. Now is nature. Kuchengeta muzukuru now hachisi chinhu chekuti kwai it's nature zvinozongoitika mulife. Uri right. Ayo ndosiri right. Because zvinhu zviri kuitika muupenyu, zvinhu zvatiri kusangana nazvo muupenyu matiri kurarama. Understand? We can't choose it, but zvinhu zvatiri kungosangana nazvo. Zvakaoma. Alright, maite henyu baba Notando, ndachida kuti zvinzwire ndichangosvitsawo shupo kune hanzvadzi yangu kumusha. Maita basa ndachida kungo vava vakangonditiwo motaurawo naye mombonzwa kuti ari kufungei nyaya yemwana because pamwana apa pakaipa, but zvisinei maite mwari kuitirei zvakanaka. Alright, maita basa. Hey guys, munodana novanongepi? Munovanongepi vanhane? Iri rinotori bora ngoma zvaro. Bora mbosho zvaro akatodhakwa kudhara mai mwana. Kunge katorowa zvake nechikokiyana. Kunge munhu akatorowa nechikokiyana zvake guys. Gori yandiwisira pasi shame. Hey! Zvakaoma. Uyu mwana Grace mwanangu. Pane uyu hapana chinobuda. Ingozvichengesera mwana wako. Iro ritori dzenga pachezvaro, itori rubbish pachayo. Antoona, ritori rubbish pachayo, hapana chinotobuda. Siyana hako naye, ingozvichengetera mwana wako, just suffer for your child. Katinde pa next. Avande apa. Zvakaoma. Anoboti uya aise nekodi ndikunze kubata munhu wacho. Benzi zvaro rakatoda benzi remurume roro. Zvakaoma. Ndiya ndokumbirawo ndisirawo nekodi kanhamba iyo isa nekodi nokuti handidi kuiseva. Nechida ngofona ipapo saka isa nekodi. Ndoisa pai? Ingoisa nekodi, hauna kuisa kodi. Isa nekodi yacho +27 oisa namba nekodi. Kuti ndisaiseva ndingoibaya yakadaro. Alright. Zvakaoma. Zvakaoma. Isakodi tuone dia, isakodi tuone. Uye bodo. Shui. Kwai kukurodza family yose vaedha vose hama dzako dzose dziuye pano kana dzichida dziedhe dzose dziuye pano. Apa akatodhakwa zvake. Uyendikisi. Zvogozha maiwe. Aiya. Ari kutadza kuseva namba idzi. Saka tiri kuda zvakanaka. Bvisa umwe 7, namba dzako dzakwanisa bvisa 7. Ingoti +276 bvisa umwe 7. Okay. Keyboard. Pakadai unongoti zvakaoma chisidomo. Ndangotuka ndachongomutukawo. Ndandototya nhasi Grisa charasika zvangotaura paya.
Hello. Hello. Makadizve. Ndofala mwadi. Ndiripo. Mutaura ona tete my junior. My junior vapo. Talent. Talent okupi. Amumzi talent. Talent alozo wakawanda nomza talent okupi. Mai mwana wenyu. Hai, andina mwana nomunhu anonzi talent. Mune mwana nemunhu anonzani? Namai mwana wangu havasitomborina zita rekutonzi talent, havana hama iri kuUK. Oh. Aiwa, saka pamwe wrong number. Alright. Tiero. Kwi munoza vari mehama dze. Guys, munoza vari mehama dzenyu dzose. Ndakatiwe kuti ndiye. Rume ava vindiwe. Ndiye here? Ndiye. Kwari kuramba vari kuti kwai handina mwana anoi junior and handina my baby mama anonzi talent. Aibo, ari kuramba sei? Waramba. Iwe. Pedro. Ari kuramba sei? Waramba kwanza handina mwana anonzi junior plus handina baby mama inonzi talent inini. And tell you when I tell you zaka wanda hakuna wandoziva ane hama iri kuUK. Amuze kuti hanzi amuzivere talent yaigara kuMosley Park. Tell us this short story. Makaguma kutaura rini? Takabvuma kutaura kudhara chaiko ndokwa takabvuma kutaura. Kudhara kwaini? Kuti pandakabata nhumbu. Ndabata nhumbu. Akabva tanga kungojika but anga nditi titsvage imba tigare aigara nasekuru vake. Ndobva ajika zvikanzi tiri kuda kutsvaga imba what chichi ndobva zvikanzi handiti kana uchimbotsvaga imba anoda deposit. Zvikanzi ndawana mari yedeposit hanzi muda aiwa mukadzi anenge ari paisa message panenge ane mukadzi kwai mudatwara nani mirai ndipindure. Alright. Pedro. Mirai adairi. Miramba uri putoni. Yesa message. And kuya kudagwa kwemukadzi kuya. Mukadzi anga ari padhuze. Mukadzi anga ari padhuze kuti watsika madziro. Waramba wakati mai mwana mbuza imi zvakaoma. Chinzwa nyaya yacho ndobvati ndawana mari yedeposit pari kudiwa mubhedha pari kudi bhozi akanga achigara nasekuru vake anditi ndikati akarega achimbobatsira hanzi kwakanaka here? ndobva ndamupa mari kundotenga mubhedha ndobva ndotenga second hand mubhedha. Musi wa27 December akandisendera message kuti ndatomuvha ini nomwe munhu nemubhedha wandatenga nemari yangu. Mira avatanga kutotsika madziro. Saka wakatenga mubhedha iwewe ndobva atanga kutomuvha ini nomwe munhu nemubhedha iwewe ndamuti kuindawo yemwana ndoda kuti muite maDNA. Ndizvo ndamiita miraiti ndamupindura kuti mukadzi wanga ari padhuze. Aiwa kana mukadzi anga ari padhuze dei anga ari panapa pangadai totaura hamuti ngamboda mukadzi ari padhuze. Aiwa zvokwa palive apa atoti kwakanaka here? Aimboda kutaura ndikati Pedro saka mukadzi ari padhuze because dei aiziva kuti ndiri chacho ngadai totaura pana tatanga kutobhomba aitaura ndituka ndakutotanga kutomusekawo because ukatituka tokuseka kaisi tokuseka kakutuka because unenge uri saska unotuka usina kuwa nyaya tenda kuwa utaroda kuti chii. Hanzi zvobva zvabetserei ende uyo atodi mai mwana ndika nditi muri kuremba mwana e.
Makamadana nguwa yakariba zvakadini idea? Takangodanana patakasangana pacho like zvokuti mune muchingozivana zviya zvemodanana for like 2 months what Ndobvorita nhumbu. taura kuti ari newe. Wakaita Taura nhumbu. kuti ari serious autorora. Wakaita nhumbu after how long madanana? Nhumbu yakabata was like after 2 months yeah. Saka mamsati madanana dia ndosaka ari kutsika madziro kudai. Makakudanana 2 months ndobvoita nhumbu. Ndobva atoramba iri nhumbu. Ndobva matosara kuzvara wawo wega and everything. Yeah, ndakasara kuzvara ndega but ndosaka ndimuri kubva nyaya yacho. Ndosaka ari rafu zvisingaiti ndosaka. Saka kumba kwawo unambobvira wasvikako kana kudii? Ndisati ndasvika kumba kwawo but ndaitaura nehazvanzi yacho. Kwai mwana asina mapics, mwana asina kuonekwa mimba. Une mapikicha here? Ndikutadza ngemwe phone. Zvaita ndikusendere riri video because ndaitora neTikTok. Mapikicha emwana ndisendere izvo ndisende. Uyu asi kutodamba imwana uyu akatotsika madziro chaiko. Zvakaoma kare. Zvakaoma ndozvitori kwezvezvezve. Because munhu kana achiti ari kuda ma-DNA test anofanira kutaura kuti kana toenda kuma-DNA test ondoona kuti ndizvo here kana kuti hazvisi. Mwana yakura sei izvozvi? Ane 1 year. Kwai tione mwana iye. Ndipe hawo mapikicha. Senda video tione. Ndizvino zvinhu zvamunoita vanaka. Asi iwe ungangoti 2 months nokudotibheura gumbo wangu. 2 months? Ndikuita nokuti live nyeke nyoro. 2 months wangu. Unenge wanyu ndiwe munhu anenge kakusofta vese wotoona kunge munhu ari serious aita kunge senonzi pamwe haatokwanisi kurarama pasina iwewe. Ndipe ndikande tione. Senda takari yongotsaka. Amira ndisave ndisende kwa. Nyoro haingoiti muchangotanga kudai dia. Ndiwewo futi. Zvakaoma watete. Iwona here mwana wacho iwe papa? Ndinaye. Okay. Ndakamirira zvevidhiyo yemwana timupe tione zvanzi kudii. Rikuuya ndavhura nhingi, ndavhura kuma message kwacho ndikuuya. Okay. Dei akachidzosa ake mubhedha wedu zvi. Yeah. Shongatingira mubhedha munhu 9. Ndo zvakandishamisawo kuti munhu angadaro kuti like dai angotaura chokwadi. Kune musi wa27 December ndatomubva nomo. Ndikuti ndaona video ko ndikamufondera kusina video ibi guys buda kutitukisa zvino. Mira ndipotera ndaona video racho tine sure kuti mwana uripo. Eto. Sukuru wangu ka ndinotaura chokwadi ndikuda kuti ndikuda ngodla mari pamunhu tisiwe chokwadi mwana hapana. Mwana aripo. Andikamufonesa ndora picture vile. Guys. Akangomirira. Yeah. Yakuya. Waisa picture ne video. Yeah, ndaisa picture.
Yeah. Someone aripi? Nari kuno. Ku SA? Yeah, ku SA. Unaye? Ari kuChatsworth. Kunani? Ine ndiri kubasa, ndiri kustay. Okay. Yeah, yasvika. Angomirira picture totaura picture chogari uyi. Yatimfuatire tone. Aish. Uchi forward the picture. Keti uzantichi. Kona picture. Ndinongotaura videos. Yeah. Keti uzandaira tichi. Mana ni 1 year anza ni 1 year. Saka zvakaitikira ku SA here. Yeah, zvakaitika ku SA. Saka kwanogara kuzivi. Asati ambomuona, ndakanga ndichida kuti amuone anenge achingo hameno zvanenge achingoita, anenge achingonzvenga haadi kumuona. Ndikamuti iwewo zvekuti uri kuda ma-DNA test, ndandirambe kuti tiende kuma-DNA test, ngatisangane kudii tiende kuma-DNA test uona kuti mwana uyu ndewako here kana kuti haasi. Handiti haadi, ngatichisangane haadi. Ane mukadzi hanzi? Aini pandakamuziva anga asina mukadzi, aitogara nasekuru vake, anga asina mukadzi pandakamuziva. Kuenda mundomuvha ona, akandomuvha ona achindorara pamubhedha wemari yangu. Sure. Ningoita torai papa tisina kupindura akutaipa rigaitoni. Inotozoda pati 2 guys, aimboperi nhasi. Inotoda pati 2 futi tozoita pati 2 kuswera mangwana. Haiperi nhasi because mama vanoda kufonigwa wakawanda time yafamba. Pamangwana ndiri kupasi zuva rese. Saka totozoita pati 2 guys. Because aisirega titange tapedza yako kesi apa tiwo tatu kudi. Mutorera vamwe vaisawo manhamba avo kuseri. Okay. Ketika? Keti? Ndingakutaipa zvinomazodi. Ketiwe. The gate is your own room. What are you going to do? The gate is. Okay. Can you find a video? She made it up with him. Much on a day is ramping up with type. Kwa una rimwe video mwana asina kuvata. Tarisa because iri trick.
ndaona kuti akavataka but wani patafunga ndiona mwana chiyezo tadza face yakati pa zvino mwana asi kutonyatsa kuonga face akatovata chaiko atonyatsa kuda ndiwe ndipe imwe video mwana akati perenge ndetione. Okay. ati mwana nani kuningikiri mwana nani kumba kutachaso iti Ana tete. ko tisi ati kuya ndiko niwafonera here vanditorere picture remwana izvozvi. Tinendo kuti WhatsApp yangu yakuite zvanga simbodina WhatsApp yanga yakafa phone. Ari panamba dzasiti vake but tete iri tete ava pamwe anenge vaneningikirere ai vane WhatsApp Phone yangu hapa hizi vane namba yekuzimbabwe wani tete ava Meraton. Oh, ndasenda dzesirizo kuna na tete tu. havana picture vane video vana picture vane video Okay. ana picture ne video ana picture yana yani mwana ane mavideos chete anongotora mavideos eTikTok aya
Saka tashava namba dzati chandi. Ndikutarira dzisi kubuda paWhatsApp. I think yakatoka paWhatsApp. Oh. Saka vatsikana vakabva paWhatsApp iwe unotaura navo kupisa zvivari vane mwana. Ndikuti uri pakucheka mwana mudiki ka mwa wani ye. Ndinofona pachimbudzi. Oh. Yeah. Okay, saka hasati adaira ake. Atoti adaira zvake. Saka zvazvo zvitombomira because tozozva achati kudehadaira tozo continue. Tambo yatsokuona because toda kunyatsa kuisa kuti pane mwana here. Iwe ungatipawo anything chichikaita zvichokwadi mwana uyu ndiwe ndewako ndewe murume uyu. Chicha unacho ungatipa something also. Ndiye munhu wandakasangana naye. Are you sure kuti ndiwe baba mwana? Ndiye baba wemwana because ende zvaakaita izvi I think akatozviita like nekuda kuti maybe kuda kundifikisa kuti ndibate nhumbu here amen. Because maitiro aita munhu ari serious ndasingazivi kuti anga nedzimwe message dzakanga achiita. Because pandakamuudza kuti handina kuteera ndinenge ndajamba madhezi angu handina kuteera. Akabva next thing akabva toti anjataura newe wati chichi kuti nhumbu ingambaibata here papa patakadai wati asi munhu ndiye anenge akabvisa kuti wakabvisa kondomu. Akabvisa kuti ute. Okay. Iwe kati ndaona munhu wangu ari serious. Zvaakanga achiita nemashoko matauro achiita achiti handichatokwanisi. Anga asingapedzi 2 minutes afona achiti hakuchakwanisi ari kutogara neni everything. Anga akabva kuZimbabwe lini? Akabva kuZimbabwe lini murume? Kuzwa kuti akabva rini hangu handisingazivi but aimbosenzerawo kuCape Town abva kuCape Town ubva azoya kuDurban kunoku. Auya kuDurban ubva atanga kudini kushanda wati chindo patakazosangana. Hey. Uku akanga achitogara nasekuru vake. Ane makore mangani munhu izvozvi? Ane like 33. Ane mukadzi. Aigara kana sekuru vake because akabva kuDurban aibva kuCape Town. Cape Town kwakasara mukadzi. Inini ndakuudzwa nehazvanzi yake. Ndakuudzwa nazvanzi yake. Ndakabvunza kuti munomuziva here anonzi Ameno umwe munhu matauro aita hazvanzi yake anzi anongoziva vana pese pese. Because 33 aive nemukadzi chaiko. Aive nemukadzi 33. Yeah, anzi anongoziva. Wazviramba asenda message. Hansi, sorry, this is not my child, not me. Saka ari kuramba izve kana DNA test wasenda message. Atotaipa futi wasenda message. Hansi, sorry, this is not my child, not me. Wazviramba. Yeah, go on. You abanyura hansi, I hate this girl to death. Muri kupaona anozviziva but anongondivenga zvake. Anotoziva nyaya yake but munhu angori nebeef neni but why kuisa mwana kuti anogara mwana asingazivi kuti baba vake ndava zvinenge zvine musoro here izvozvo tete. Vezvinanevosota out nyaya yemadNA test oona kuti why hate is a very strong head. Wait, etomudaro arutaipa nechiroti vanhu vogadzirisana voita madNA test yazosangana futi kuti tite mukadzi nemurume aiwa kana neni ndakatoti aiwa munhu yaanokwanisi kuti andingadzi ndingavaka naye musha anongoti zvinani kuti handina zveguys ari kubasa anongoti hapana apa. Yo, hands I mean it, I'll never take my word back, my words. Nice. Pakaipa zvokuti munhu anongoramba munhu asi anatoziva kuti munhu mwana ndewake anobva atanga kumuramba kana achinzi anondivenga anofanira kundivenga hake kwete kuti anganzi angapinza mwana pakati oziva kuti mwana kachenzi ndondosiya mwana kumusha kwake ndondosvika tamuti can I call you I come in peace kuti tiwe kuti kwai achanza wedro kuti yeti kuti kwanzi I mean it and I will never take back my words. Ndinokumbira zviposition ndifone handabvunza kuti can I call you
pamukuchai no pamukuchai kwanzi yes regai ndichifona iwe chidona tichiwa kuti chichiri kuitika chidona dona Alright. dona zvakaoma regaitiwe yes, hey, ndavhunduka pamati I hate and I'm not taking back my words. So I come in peace. That means I'm sorry. Chi, munomziva anditi. Yeah, munomziva. Okay, so what happened to muzosvika pakuti Ruvengo kudai? Inini ndamboita Ruvengo naye. Talende akaenda kumusha chaitowerana zvidanana zvinhu right. Then pakataura kanzi baba wangu wafa and I was talking to one of her sisters that time. Vasisati vanitaura kuti hakuna baba akawana mbofa kuipa. Okay. Ino ndamubvunza nobva atanga kutuka kuti musatani wokwembwa yemunhu duzi and all the stuff. Kuti musatani wokutukira mai vangu inini I don't appreciate munhu anotukira mai vangu first of all. Paakadzoka kumusha ipapapo ndopaakabva atanga nobva aenda akanoripota paUber because Talent ndakasangana naye when I was driving Uber. Nobva aenda akanoripota paUber kuti ndakamurepa. Nobva Uber account yangu yablokwa. Even now I don't work because of him. Handinde kubasa. Akanoripota kuti makamurepa? Munomubvunza anokuudza izvesi. Munomubvunza anokuudza izvesi. Imi. That's why I'm telling you I don't like her. I don't like her. Handina kana basa naye I don't like her at all. I hate her. Usikachiro kanzi body yake rapa ndongodarika nchienda I don't care. Sure. Saka apa inoripota kuti zvidini apa? Mama chichakachaitwa tazosvika pakunoripota. Ini nakataura kuti ndine nhumbu ndikati kwewe unongotaura kuti une nhumbu utamborambana and that time yakataura kuti ane nhumbu Talent akafonera mumuzi achitala ndoona ndikati handikwanisi kuona because ndiri kubasa this is weekend ubva ndoba inenge iri busy saka ndandamudza ndiri busy ndiri kubasa nobva anisendera message yakanzi kana iwo usingadi kundooneyo hazvina kana basa ndogona kuenda kuex yangu. After that wozomutaura kuti une nhumbu how am supposed do you think ndingangoti nhumbu ndiyangu? Ndosaka ndatoti zvemwe chindei maDNA kana kuri kuti mune doubt naiwe Talent kunyaya dzobuda pa unotuka muri moti nduzvi msananyongo sei? Ini nangu chero kuda kumuona nene kana kutonze maDNA kwacho ndingatotumira kana riri vhudzi rangu ndingatoritumira through paper don't wanna be there. I'll end up maybe nogona kuzondauraya munhu handidi. Konai Talent ko iwe waizo chiko wakarepiwa izvo unoripota rape naye. Zvinhu zvinenge zvichingoitika tete zvinhu zvinenge zvichingoitika because pandakarequesta akati zvinanzi wanga wakadhakwa wakapera nekudhakwa. Iwe wanga wakadhakwa. Diveta route. Iwe wanga wakadhakwa. Ndataura ndandanwa hangu like kumwa kwete kuti ndanzi ndandanwa zvakanyanya kuti zvoti ndozotadza kuziva zvokuita. Ko iwewe ndida kuvhunza. Apa ndikusa tete ndingove hangu fair nditi. Munhu ari kwa requesta. Andika wa requesta then uyu over kuti wakadhakwa iwe usipo pafoni apa akazviziva sei iwe voti enda kamwa pandana sina kumwa too much. How did he know that you were drinking? Akati hanzi ndiri kunwa doro ndozvaakataura kuti hanzi ndiri kunwa madoro akatondipa nechepisi akakanzi uri kunwa doro risingaite wakapera kunwa doro wati tapa rutu yekuenda anobva adhaivheta rutu hamene kumwe kwanga akuenda. Talent. Yes. Yes. Ndakambodhaivheta rutu iri. Ndakatumwa pamberi paMwari abva ndobuda hangu pakove inangu handidi hangu zvekunyeperwa. Kana kuti uramboita zvekunyepa izvikaizvi inangu I'm not into these things. Kana kuti uramboda kundinyepera I'm gonna be out of this call and I'm gonna block both of you and don't bother contacting me please. Nandi zvekunyeperwa. Taura chokwadi. Okay, patakabva mumaovha tabva mumaovha ndobva taenda takananga kuPine Town Arite. Hazvisi izvo. Zvauchadiblokesa naye wetatichitaura nyaya. Iwe Talent, kana uchinda kumbango waenda kwakwa ruti yacho inofamba sei? Kuma pictures awaisenda
munhu akaleya murodhi uchiti wakarepwa munhu akakandwa paside perodhi wakazviona kupi izvozvo talent I hate it when you want to be an innocent and a saint to your family members and you don't want to admit your mistakes. If I were you I would come back and apologize. Is better than to create some stupid stories. I'm gonna block both and I've got nothing to lose. Now you will not block and I want to talk to you to name man. I would like to block talent. This is the time for you to come clean. Come clean, talent, and apologize. Kwa hiyo zokuti wakarepiwa uchinodzisa munhu basa na talent uyu koma pikicha wakanga munhu akanga kawatamburuda akanga avepi wakaone pikicha talent zvandichitaka kuti ndizosvika panyaya yekuti kuripota trip yake I don't want to lie to you kuti ndizoripota trip yake munhu akandirwadzisa akanudza kuti atomuvha ini nomwe munhu number 1 ndine nhombo ndamudza kuti ndine pamuviri akatanga kuti handitombonenewe newe zvenhombo hazvitombonei basa neni zvese zvirozvo kwatswa chichi akanditamba rafu munhu I don't want to lie to you ndopautaura tongwabva kutenga mbedha wakambotenga mubhedha talent handina kukuisira mari uchiti zvonitaura wakandisira mari talent ndakakuudza kuti handina mota I'm not going to work no anombowandisira mari wakatozonipa mari yangu wakambonipa mari uchindiye mubhedha taura chokwadi wakanga wati uri kutsvaga imba taura chokwadi ndiri kutaura chokwadi ndaingotsvaga imba yekureda ndindopa ndigara neshamwari yangu pokoyo kumba kwandegara handitopa ndigara neshamwari yangu ndaingotsvaga mira talent inozva kuti inangu I'm tired nguva yese pongosipo singataure neni pasina hama yako inonibhodha I was actually doing fine. You are actually imposing my depression ndotozvirwarirawo I'm not okay. I'm not working because of you. Wakandiblockisa account yangu yeUber ka 2 case. So that's enough damage that you caused in my life. Saka zvinoitwa sei naiti account dzivhugwe idzi dzeuber? Wakatovharana, there's nothing you can do anymore. Ko kana kuti ndaireva nhema ndakarepiwa. Zvangofanana ngaregedza ake zvangofanana. It's too late my guru, leave it like that. Talent ndangoregedza kutendwa message kana kuti you guys to look for me, please don't bother look for me. Thank you. Well, it's fine. God bless you. Thank you. All right, thank you. Nai talent kukapafambisa sei especially pakunyeba paudzingisa munhu basa nai talent uchizoziva kuti tinoda kufonera timudza kuti pane mwana dzadziri shungu chaizvo shungu ndakatambura nenhombo kusvika ndizvare ndichiita up and down achindisendera mameseji achituma vanhu kuti vandithretene ndiri muhospital. Ndakaita up and down muhospital nenyaya yake. Haana kubvira akambondiuya kundivhizitira asati ndikumbira kuti nditengere chikafu ndirikunzwa nzara ndiri muhospital. Haana kumbobvira but aitoti aituma munhu meseji inenge yakanzi forwarded tete. Inenge yakanzi forwarded wanzi izvo niwe hure wesiyana nemurume wangu. Asi yakanzi forwarded kureva kuti haasipo pane munhu wacho, munhu atosenda audio robva azosenda kwandiri. Hey, but unoona chazvinoita manje talent panapa. Ndozati deva tangu wanitipa. Handunoona kuti nyaya yangu ini yakabira yakadai uyu munhu ndakambodai tachiziva angle yekupinda nayo. Zvinoisi tiri kutoenda kunonesana nemunhu titi munhu ari kunodi akutodhamba hake eJulia. Handiona ari kudla munandi. Izvo wakamublockisira maaccounts uchiframe rapist ipo 2 times. Imaidanana. Because apa takuta ngetopenga manje. Handiona wakamublockisira hakuna kwachakwanisa kushanda. Isitakwenda chitipe maintenance. Akandirwadzisa tete, akandirwadzisa munhu akandirwadzisa zvokutika kana nene ndakatombofungwa zvipfuudza chete. Hey. Ndatombofunga kuzvipfuudza ndine nhumbu, akandirwadzisa munhu. Munoona disadvantage inoitika manje. Mwana aripo, handimazviona. Mwana aripo ende mukomana murume now is confirmed anomuziva ende vaidanana. But because of what happened now, the guy akatowana scapegoat. Akatowana escape route, guys. The guy now got a escape route. That's why Akuchi, leave me alone. Don't bother calling me. Don't bother sending your relatives to call me. I got an escape route.
Because ndowana mari chiwanepi wakati fremera repu ukatitumira mapictures kubasa munhu akanga akavata murodhi achita kunge arepiwa munhu waUber 2 times uchindiripota ndikabhlokwa handichakwanisi kushanda ndizvishandi nokuda kwako zvaikane zvisina kusvika ipapo tatobhlokwa zveobvious ndichagwa ndiyaonoti muchatandifonera tatobhlokwa isu obvious tabhlokwa obvious wakakanganisa miongo akatsamwa but you miscalculated your mates because chiripo manje type yakaita unoona matauriro aita apa munhu uyikao hadzisi type dzekuti dzichakuregerera mangwana ozoti ora itingataura nemwana kudai apa tozota kutomuchengeta mwana wacho because uri kuudzwa statement ratanga kutaura yekutanga kuti akataura kuti ndokuenda kumusha isauda kutudza zvise izvozvo handiwana kuti akati ndokuenda kumusha handika baba vangu vafa iyo uzofonera sisi vako kuti baba vedu havana kumbofa handiwaona so ukanga waindepiwe ndakaenda kumusha tete ndakaenda kumusha kwakwafana baba vangu vakafa baba vangu inini baba wandisisi baba ini baba vangu vakafa but munhu iye anenge achingoti pamwe ndinenge ndichitaura zvinhu zvejoku nechitaura zvinhu ari kuti sisi vako vakamuti baba vedu havana kufa ko sisi vako vaitawo nababa vako havana kufa sei pamwe pane matauriro akaita or something ndakaenda kumusha tikaenda kunhamo tikandosvika tikandovaviga ndikadzoka ndine pain musi wa27 ndiri kumusha kunhamo akandisendera meseji kuti ndamuvha ini neunomu saka dei anga akapinda mujere nerepu iyi opiwa 20 years wongochadii naitale aingoenda tete aingoenda ndo zvinenge zviripo bhozi ndakarwadziwa ndiri kunyeperai kutaura kuno kudezvendakafa but ndakashingirira ndikati marika ndokumbira kuti mundichengete kakawanda kanenge kufunga ndikatora mapirisi ndikata chibhodho chese ndombogara pasi ndochema ndoti saka ndikazviuraya kuno vabereki vangu vanozoti chii mama vangu vanoita sei sure anotaura rabha munhu andikunyepera anotaura rabha chaichai kana munozoti kana wamitisa munhu usizainomudza pachokwadi taura mashoko anorwadza ekuti ndinofunga kuti saka imistake here kusangana nemunhu ndaitomuvenga kumuvenga chakucha kwandidi kunyepera itete ndakanga ndichimuvenga ndichiti even pfungwa dzangu musoro mangu ndaiti ndikasangana naye futi munhu ipapo ndinogona kusungwa even kana ndaita anything kwaari shame kubva aramba nekutwadzikana kuri kumateni ndikasvaratumira zvangu bvudzi rangu ine handiuiko kubva atsika madziro yavanhu yeah ndozvinenge zvitoripo but now there's one thing that I'm talent pane chinhu wani chandiri kuona panapa handitika the way muri kuzviona guys or I'm wrong please let's mwana wedu ushu let's help mwana wekutanga uyu yeah mwana wedu ushu muri kuona zvikuitika apa guys pane bitterness handika pane bitterness apa pakati pevanhu 2 apa handimaona murume achiti ina ndichadi because akandinzisa basa akati ndakamurepa mukadzi akambofrema repi isipo akatotsvaga mapicture amene ukamaona ipi mapicture akadownloada mapicture akatumira mapicture kuuber uko asiri iyo now murume uyu aramba pajekera akati ndikutokubloka don't ever call my number nekuda kwezvizvo handidi kuzvinzwa muri kuona saka what do you think is going to be the next step yatalent ushu patove neanimosity kapa patove neanimosity apa what do you think is going to be the next step yatalent you guys talent was revenging but the revenge went to my extremes yeah ndozviripo ndakatadza hangu pakuripota handina kusenda any picture kuuber asi ndakangoenda nonzi kuhistory kwekwe ndobva ndandoklika ndikati zvakaitika musi wakati ndobva zvaenderana ipapo ende pakudhaivheta paakaita rutu I think ndo paakabatirwa bhozi patakanga tichienda nditi akadhaivheta ndikati mubvunza kuti uri kuenda kuku ndobva azondotena ndobva adzoka kurutu again ndopaakabatirwa mapicha handinambosenda any picture paanother account yakavhura akuita futi aminoti yanga iri account yanga kanzi prosper anditi ndakarequesta ndichibva kuMossley Park ndichida kuenda kuMalvern
ndarequesta ndobva abuda picture yake but zita ranga rakanzi Prosper nditi ndobva aona kuti rutu iri kuenda pana Pioneer Crescent nditi ndobva akati shame ndobva acancela ndobva ndareport because I was waiting there for like 8 minutes abva acancela akuda kusvika yakuti 3 minutes. Hey. Kana kuti ndio amen kana tisati abloka tichaisa apology timbonzwa anoti kudi timbonzwa but hey long shot handi pakuripota ndakakanganisa idza dziri shungu dziri hasha neshungu zvese nekurwadzwa but unoona pauya panapa talent ndezvaungafanira kutaura teme yangopinda pakufanira kutaura kuti unozati chekutanga ndokumbira kuti ndikumbire gerero pane zvakaita kumasure before asati atombotaura zvanga zvichamukauma down nokuti atitaura ticho hauna kukumbira regera hauna kudii anoti even remorse kune zvawakandiitira ndo zvafanira kutanga kutaura izvozvo powapinda alright ndizvafanira kutanga kutaura ti alright tikatoona tabulokwa here atonyora semese janzi ngadzidze kutaura chokwadi hama yenyu my apologies kumbira regera ndakumbira muregera kwanise kundere asanda block adzaenda asanda block hayi zvokudaka tiri ku block vuswe guys asanda block hey guys kuti vana vanonetsa kuudza kazhinji kacho guys bvuma kupusa hani muri kunzwa bvuma kupusa hantika uchiziva wakaporonga bvuma kupusa ugadzise zvinhu zvacho hani maona zvino munobva mane pasingafanira kuti muve active munoda kuva active sometimes unobvuma kupusa kubvuma defeat you admit defeat pamwe pacho yeah zvanhasi kuti tichamubata murume wakandotombotaura naye ndichikumbira regero hani maona then ndozoita ko newe wacho kuti ukumbire regero because iwe akablokwa akanibloka but pane ghost number but nhasi ngakuedha kureva kuti hana kubloka wakwira apa kureva kuti hana kubloka neyona wakakaedha usina kukwira pane number iri kundiisira ghost like ghost anongoti sometimes anongoti hello but kutaura kwacho kumashuro kuka yanga iri nyaya anoita kunge situation yedu ikandoye akabudisa panhamba dzemumadheze but anongondiita anzana utine talent but she's sorry, she wants to apologize. I don't know how she's gonna do it. She wants to apologize. Right, days. Wakwira pakureva kuti iwewe hauna kublokwa. Andiwana. Saka iwewe wochisa message ye apology iri sincere. Andisika. Wochisa message yawe iri sincere utumire munhu wako. Ini ndanda kublokwa. Andiwana. Zvinotoreva kuti wochita message iri sincere muchitaura na ini ndodo mubloka ini kuside kwangu. Mubloke leshe tete. Ndoda kuti handichazivi zvekuti unoti wani unoti wamboinyepera muzukuru wangu ndozodai tokonzi mwana yawoshaikwa zvindozodii right pamwe hausati watudza chokwa pamwe mwana hakuna talent handi unoona mwana ari
Mwana ariko kana chikwanisa ngataure kuti towana kuti tondosangana papiwo panenge pari safe tosangana oona mwana like ari ma weekends or like Sunday. Nothing that from what you don't know. Hansi, she does, she's not even sorry. We are going to Bashinepa. Gadit, let's give you a chance, Tins. You got to have about to change my. Zukuru wacho. Parikaitiwe ndititi vedu vane basa ndititi ndine basa shu akambonditi ndaita matwins mumwe mwana akafa mumwe wacho kwanzi munhu wacho anonyepa kuyo akambotara zvoti une matwins talent vana vakabuda vari matwins but mumwe akashaya muhospital ndinabuda naye ndakabuda ne1 zvino ndichakurerera kuti wana akafa zvino ndozonyara anozviziva ndakatomuudza zvese izvozvo anozviziva ndakamuudza zvese kuti anozviziva zvese ndakabuda ne1 umwe wacho akafa kuti nditi ndakamuona ndina kuona umwe mwana wacho bcause akanzi haafa bula futi ndakazomuka like bcause ndakaitwa operation hanzi ndida kumboenda kujimu rega ndikosara nendadzoka zvakaoma hey talenti urwegore ripi iri kuhorevera yes inderoti yes the kids were twins one passed on akatoitwa opo zvanicharevavo nema9 une opo iwe ndine operation ndikandimutiye munoona opusve hey uri wa 99 97 na 96 yeah. Mana 97 ari makore mangani ko 30 chi Mana chiko mana 97 chi 30 chi 30 ngatembe 30 chi Una 30 chi aiwa zve keti 2000 ndo ine 25 ishi wa 2000 ndi ane 25 wa 97 ane 28 mautinzwa ha hello wati ndine 28 wa 97 ane 28 yeah sakwanzi I don't know honestly because I don't trust anonyepesa ndikati hanti munoona here operation naibamini zvanditi you know here but zvinobva ati tione operation yaya narudaona opo izvezvi aiwa ndati ndizvo zvaataura here talent ndataura kuti ndakaitwa ndaive nematwins one akafa kukasara one saka ndozvandangutaura izvo zvaari kutaura ndozvandangutaura alright Keti ndozvaataura ndosaka ndangodzokorodza izvozvo ai ndagotwerapo hey
Sauri wanotora picture open untaridze mwana wangu. Okay, tonight ndito. Tora toni. Wati mwana wakutanga uyu? Yeah. Chai. Munhu ari kufona pane munhu ari pari kufona ndikuda kumboona operation munhu ari kumbofona ngambomira. Ngambomira. Kuyenikisi. Opa nayo atora ke picture pa opa nayo kose picture one said rakanzi forwarded Ndatora ne kamanga phone kangu. Alright, saka chega timirire kuti tichataura waenda kugym tozotaura naye wabva kugym toona kuti ari kuti chi. Alright. Iripo. Zvakaoma guys. Zvakaoma. Yeah, vakaipa guys. Guys, indo akuchinda. Indochinda guys. Chega ndindi. Rikai ndindi. Inyaya itozingoisira pa ndochizongo nokubutaura naye tozopedzisa conversation pano pa live achiokumbirana regere nemunhu wake pandinenge ndiripo andika pandi kudzoka pa live ozokumbirana neregere nemunhu wake sizvo ndine namba dzavo vese vatitoona kuti vano zvinosvika papi. Hello? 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 Hello, caller. Hello, is it? Hello. Yes, what do you say? Yes. Okay. But she's on live now. Yeah, I'm my phone live. Oh. Okay, that's the talent. Huh? Hello? Hey, Tore, Yes, fanya talent. Sorry, ndikutonge ndakura sisanyaya. Ndino nyaya yangu ya ex wangu andito. So, inini chinhu chandisingadi kutaura nyaya ya ex wangu ndotoona kuti kutotaudzana naye chaiko ndinotofa neBP. Asimbori padhuze neni. Vana vanonyepa munoziva kuti ndakanyepewa naex wangu inini kuti ndakakuona usiri mhandara. Ini ndakableeda 3 times. Tatoroorana ndichiri virgin. Munhurume anokuita kuti ufile kunge saskam. Inini ndakasiya imba not because ndanga ndisingadi kugara nemurume. Ndakagara nemurume 11 years. But ndakasiya imba because ndanda kusvika ndichauraya murume nehachi. Murume wangu aigona kunyempera pamberi pehama dzakapa zvekuti unofila kudai ndakwanisa ndazvidambura. Inini hangu talenda akakanganisa hongu. Badai zvaibvira aenda kuna ex wangu anomusungisa. Nekuti vanhurume vane utsinye sisimene. Vane utsinye.
unosvika pakugumirwa. Inini ndinototi beta ndife ndichengeta hangu vana vangu ndega, because kutaura naye haanzwisisi, anokunyepera zvokuti unogona kutosara wasunga uriwe. Saka inini ndanongokumbira hangu kuna vamwe vakadzi vanokumidza kujaja vamwe vakadzi vavo kuti ari kunyepa, ari kuita sei. Ndopaunozopimbwa ne-this type of a man okunyepera. Ndanga ndakadzikiswa basa ndakaita sei, at the end of the day uzoona kuti wavharwa futi. Vanhukadzi ngatitingofa desperate for marriage. Okay, kuzvitwa Ndasangova desperate for marriage. Uyu musikana yakakanganisa hongu, ende vanhukadzi let's learn to support each other. Akanyepa hongu, but vakadzi vazhinji vari kusangana vanhu vakaita kunge vana talent. Talent, well done. Well done. Pandiri kunzwa nyaya iyi, yes, I was enjoying pekutanga, but now I'm shaking because varume vanorwadzisa. Unonyeperwa zvinhu zvaunonoti. No man. Maita basa sisimeri. Thank you so much. alright. Nechirongwa chenyu ichi. Alright, Kola. Dai Mwari azonzwira matsiko mukadzitsitsi kuti vana baba vachengete vana vavo, because tiri kungochengeta. It's hard kana kuenda kukoti kumirana nababa yemwana kuti ndoda kuclaima kuti achengete mwana, because anokutaura dzimwe nyaya dzokuti unofila kucommita suicide. Inini I tried to kill myself 3 times during marriage. Saka let us be strong as single mothers and take care of our kids. Thank you, Mrs. Mel. Alright, thank you, Kola. Hey. Ndizosiri Kola. Aiwa kuzichafunda makosi. Time yafamba za 6 kababa vao yani mashona. Ngwana watendera kudai neyanzara. Sandoda kuda kuti ndichivabikira tozo continue. Titi andatoti part 1. Iya iperi nasi because kune vasenda ama number wakawanda, I think about 4. Tazongo delay yaone dzimwe nyaya dzatika pakati apa. Etanga tanguwa tangoti straight tikanita dzipedza. Totongoita part 2. Because pakaipa. Ndaka muzukuru wangu andikazika mutishi talent kuti tamba 10 nya nasi ndarohwa yamairasi yakarohwa 10 nya na Bybit ndoya ndarohwa nemuzukuru wangu pano ndarohwa 10 nya yeah ichapindi yakachita kufana though. So guys, anyway, let me leave you and love you. Let me love you and leave you. The guy ndide kunobika the guy ndide kunobika Ndikendile kunobikira baba shewa. Anda kuba kunorira guys. Anda kuba kunorira. Ndakuba kunorira guys. Regaindi ndichibatana kusera mangwana. Tibatana kusera mangwana Saturday. Tibatana Saturday. Izvo zvokuti kwa Saturday vira kuma stay over kuma sleep over. Ndiyawa ndendiripo. Tibatana Saturday. Chazama kuya futi BTL. Tatoswera kapana. Chazama kuya BTL. Kuti tive pano. Tichinda kumberi. So guys, msakanga nokutenga matiketi Christmas charity show. Christmas charity show team UK, Christmas charity show, let's support Team Msindo umwe wedu. Wane Christmas show yabo tikwanise kuti tinova support ku Essex antika, and yeah, stay in put. You should be encouraging people to God for content ukuthi mazamuna how to women to stand with the wicked women. No, that's what I'm ndikakupita mandisi udendarara say, but obviously kana mwari wachengeta Saturday and mona Saturday and Sunday 3 hours. What's more than 3 hours? Tawuya para na para na 1 2 3 4 5 6 hours. 6 hours tripano. 6 hours tripano up. So guys, yeah, guys ndozo kuntesa Saturday ndozati mchukuda kugara pa life. Then ndasana gara nango bika utara tagara. Plus but anyway, I'll see you on Saturday and then we continue and this part 2. So guys, mwebe no usiku wakanaka,
stay away from negativity. Tiswava. Anditika guys, saka tobatana pa second half. Bless you. Night.